Unogara nani kona panapa mukoma? Ah, ndogara nemakoma angu namhomsi. Oh. Pana pamba sina imwe imba iri extra here? Hayi imba iri extra hapana. Oh. Ndachiwa pamba sina imba iri extra taitonotsvaga imwe. Ah, mirai ndizonzwa mama kuti zvakamira sei because vaimbotaura kuti pane munhu Ah. auda manje manje. Mukoma. Eh, eh. Mfana kuendepi? Kuendepi? Chimboenda uko. Chimboenda uko. Iye pano, enda uko mwana. Enda usiyeri uko. Sandisundira, sandisundira. Ah, ndokukwadabura nepama kuzinzwa. Kukwadabura. Atambire uko mani mubari. Usanzira. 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 Kukwadabura izvo zvokuzvinzwa. Asi hazvitomboiti zvamu. Nyanya yebhozvo akasanga pesa. Sweetheart. Esikani. Ah, zvine sweetheart. Ndiri munze. Ah, mumutano hapana. Haana kana skiri mfana. Ah, ini ndine kanyaya kandinako mukoma namunin'ina. Kanzo, iyo munin'ina nditaura nemi. Nditaura nemi. Alright. Mai manje ini ndakuda kutambira Manchester United. Saka da kuti mundigadzisiro mavhiza angu chii nezvitupa chii. Kuda fly here pano. Ah, domboripasana nambeu makomana. Ah, unotamba nembapi ya. Pane juru akaipa uyu. Aiwa. Ndokuudza kanju. Munenge magona. Ndokutaurira kanju kuti juru ma 1. Aiwa. Bozi randongorova rerega. Challenge ranaro mupano rebhora ko. Yeah. Tamba bhora zingei. Aiwa kana gumbo racho narega muyaso zvoto. Aiwa iri nechipo kwete enyu aya. Enyu atange makumbo efisha aiwa mukamboni matamba bhora. Aiwa ndakakuonai mukoma kuti munogona ndakakuonai. Makandiona Aiwa kamwe? ndakakuonai. Yeah, aiwa. Wakabvuma kuti makumbo anenge efishi here. Aiwa kungotaura ndozviripo saka. Ah, Unoti gumbo rako rinotamba bhora here. Ungokuzawo zvekungoti. Ndenda kutokuchengetai mai manje wakoma wangu. Ndangoflya chete ka. Ndichingoti ah mukoma mbeu moti munipasa wati mukoma ali mukuda chii? Kancho ukuda chii? Ndichitaura. Asi asi kunyepa mufano. Kozi uri kuona hedhi yakarova tiri kumasports uko kwatakamboenda kumasports uko tiri kuchinhoyi uko. Ah, ane bhora rakagohwesa hedhi yakarova musoro waanorova mukomana uyo hauna unako. Yeah, aiwa musoro anorova zvake but ari kudiwa neipi team izvezvi muZimbabwe machona ndokuti azoenda azoenda kuManchester kwachona ngaambotanga ambodiwa kana neDynamos kana achigona. Ah, Dynamos. Ndaitotora nesimba bhora ipa number 1. Ndikatoramba ndikatoti ah ah ndisiyei. Ndamboenda paManchester United ndo pakatangira bhora ndo parinoperera. Ndikatadza kuManchester kuenda kuMadrid asi Manchester imbondirambe kuza. Ah, sha. Hawani mari yacho. Mama mama. Eh, maswera sei kopana? Aiwa, madzoka mama. Maswera sei mama? Eh, maswera sei mama? Ah, maswera kutambirai. Ah, kuma kutogadzika bhegi tisati takutambirai here mama? Ah, ndakatoneta zvangu. Ah, chei tichida kamaswiti kamama mubhegi munenge muine maswiti. Vanhu vacho vanofarisa mama. Ndamboona kana mukana wekuita shopping. Ndaswera ndiri busy singaiti. Hamuna kuzoona mukana wekuita shopping mama. Eh, Ndaswera ndichimhanya mhanya kwandaswera kwacho haa ndamboona kana mukana wekudya chaiyo nzara chaiyo yakandirova. Saka mama makaroni nemachips aya mamuchiti muchatitengera muchazoita sei? Haa zvatoo zverimwe day zvanhasi haa ndaimbokwanisa kuiwana. Mama futi. Ah. Chiiko iwe unongochema chema zvisina basa. Mama munozoti kuti tifare tinenge tadya mama. Ko muno mamuna chikafu? Ima kuti makutedza kuita shopping. Muno mamuna chikafu here chekubika? Ah mama uyo ane jealous wese ari tuna mukoma kani azviona kuti ane jealous. Wambokudzira kuti makachena here mama? Ah, Makachena mama. Unoziva zvakanaka kai uno haurege kundikomenta. Kubva madzoka kuita ka sweet 16 chaiko. Uyu. Ah, anenge achatodawo mama wake. Wakutaura zvemusqueeze Iwe unongorotomoko zvisina basa wakambozviona kupi zvaurikutaura. Une jealous. Unongorasa nyaya. Iye se achiita kunge ari kuda mama wake. Eh, sure because Jora ungambokomende mama kuti ka sweet 16 Saka munhu chichokwadi. akatadza kukomenda mai vake kuti wakachena. Mune pfungwa dzakashata imi. Pfungwa dzenyu dzakatobatwa nasatani. imi. Kuchena anotadza kukomenda mai vake kuti wakachena kuti zvaita sei. Mutori nepfungwa dzakashata brain dzenyu dzakatozara katsvina kadzinako. Kamweya tsvina endai kuchechi munamatirwe. Mama kuchechi inga wani toenda every Sunday mama. Asi uyu kuchena kwakasiyana ka sweet 16 kari kutaura. Anenge atotana nema nema M2. Ah, ma M2 chino chingotaura nebasa. Sana mumunda mama atanga kutaura zve. Haana kana chimoko. Zvamunoita izvi mune muchingorotomoka. Dai muri kutotaurirana muri kutokurukura nyaya dzekuti toroora sei toita sei vanhu vakadzi. Tsve hamutauri nyaya dzinovaka. Mune muchingokakisana nharo muchingoitisana nharo nezvinhu zvisina kana musoro. Pakati penyu apa iko zvino hapana kana mazera enyu izvozvi matoo mazera ekuti maifanirwa kunge mutori nevakadzi kana kuti mutori nevana. Asi hapana kana ane mwana wani kana ane mukadzi kana musikana andakamboona pano. Asi nharo nezvebhora zvina basa nezvinhu zvisina kana musoro. Ah. Mama, mashoko anovaka ka indogara ndichivataurira mashoko anovaka but Joro anouya achiputsa kanjo anenge achitombozama kumuonesa but Joro anenge achiputsa uyu. Anoputsa chii chaanoputsa panyaya dzakadai? Anoputsa chii chaanoputsa? Wakamboita musikana wako naye panapa akaputsa. Ah, mama ndisikazvizivi kuti muri kuda muroora mama asi ndichakuvigirai kozi ava vanin'ina vangu vese ava hapana kana hwana nebhebhi apa ini ndini chete ndine bhebhi. Uri zera rekuudzwa here namama iwe kuti 42 years ndedzekutamba nadzo. Taura zvako mwana. 42 years ndedzekutamba nadzo. Ndingamuudzire kuti aroore kana kuti ita musikana uda kutoridzirwa bhero kuti ngende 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 chiroora ngende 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 chiita mwana ngende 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 chichata zvese uda kungendengedzerwa bhero. Mama chero akatiti 42 ari kunyepa imoziva kuti mama handina 42 ini ne 25 ari Asi kunyepa. wabvuma kuchembera wakura. Ukuti bvudzi rese riri apa pari kupera uchisara chimhanza chiri mwana mudiki. Zvino ini manje ndava inini manje mira unzwe zvandoda kukutaurirai mese makagara apa. Inini pano anenge atanga kuroora mukadzi wega mwana wangu mudiki gotwe rangu iri kana kuti upi pakati penyu mese atanga kuroora ndikuda kumupa imba inoyi nemapepa ndobva ndatosaina ndobva ndatoisa muzita rake asina mukadzi anenge asati aroora mubva masuduruka mobva maenda kunotsvaga kwekugara mune makutonogara kana mumuti kana mustreet pano pane pakugara mwana wangu anenge ane mukadzi wake nemwana handidi zvokukanganisirwa muroora wangu anenge akanaka naka but zvingani zvandokuitirai mama mungatora kuti ndingabva ndasuduruka panapa pamba ini ndindofanira kutogara pano pamba unogara une mukadzi hauna mwana hauna hapana chauri kuita une chiyamuro chei pano zviri nani hako unotsvaga somewhere kwekuroja pano panogara munhu ane mukadzi nemwana ane mhuri kwete imi mune musina vakadzi anenge atanga kuroora mwana kana waita plani roora zvako une musikanawo here Aini mama handina but ndiri kutotsvaga da ndada kutotangira akoma angu juru. Varatidze nzira mwanangu. Ya mirai mama ndiite plan haina handizoshayi mama. Ndandakamirira kuti vakoma vangu vatangewo mama but mirai ndiite plan. Iyo sangotarisana nebasa sezvo chiri mwana mudiki kudoita plan yeyo. Hana kana Kuda ichi chine mhanza ichi chita chimukoma ichi. Hana kana chimuko apa rungu. Ah, makangofanana. Haiwe takafanana kupi iwe? Ratobongozozo kati yatoo noise nenyaya isina kana basa rese ipapa. Makutonetsana nenyaya ndo zvinobva zvatongondiratidza kuti hapana kana ane musikana pakati penyu apa hapana kana anogona kuroora. Mama, anti anga asingazivi maiguru wake. Unoona kuratidza here maiguru wako? Ah, saka kuti iwe mukomana unoti maiguru. Mama adyira ndikubikire zve. Abika zvako mwanangu aiwa uyu anongotaura zvisina basa. Ndokubikira. Kuratidza maiguru munhu anomuratidza musikana. Akutiza tiza. Nyarara kutiza tiza chiya manongedza kana bhegi ramama but kutanda zvekuti dai wangota nemukadzi sona atorongedza bhegi ramama. Ndikubikire zvenyu mama. Dai izvezvi dai makarora mukoma wangu dai izvezvi mama dai vatobikirwa so vatonzirwa tii izvezvi. Aiwa ana kana mukana uyu ana kana. Chimba no. Manje manje kampani. Mutangirei manje. Kutora maiguru wako. Darora mveti mfana wangu. Ndikufunga kuti ndiudze vana vangu nhoroondo yekusangana kwandakaita navo nababa wavo. Pamwe ndikavatsanangurira vanoitawo shungu dzekuroora. Nekuti vana ava havana kana shungu dzekuroora, handifungi kuti pane ane shungu dzekuti aroore. Ndinotofa ndisina kana kuona muroora kana muzukuru pano ndikaita zvekutamba. Ha, ndoita sei? Ndoda kuvatsanangurira nhoroondo yekubva kwatakasangana nababa wavo kuti tizoroorana, kuti tizogarisana tese. Vanofanira kukura vachizviziva. Nhasi ndoda kuvataurira vana vangu, regai ndivataurire. Ndotangira papi? Asi nhasi rega ndingoita zvivindi, ndingovataurira, ndingovatsanangurira, ndingovatsanangurira. Pamwe wangaite shungu. Varipo here panapa? Tingadai vatoenda kubhora ava, ndevebhora kava. Joro! Nhai Ali! Baba! Joro uyai mese! Tiri here mama? Ah, iwe muri vangani ko muri 8 here panapa kana kuti muri 3 chete? Mama. Kuti huti ndichikudedza. Mama ndozona kunge makura. Takati tiuya mama. Vana vachauda kuti zviona kunge vakura. Yogara pasi mwana mudiki. Then manje ndini handimboziona kuti wakura sei. Apa haana kana njero. Then manje ndokukacha kacha nekarati ukafenda. Handimbokutarisa kuti wakura wareba sei. Angori kungobvunzawo mama, otherwise maswera sei? Eh, handisi shamwari yako mbwa wazviziva kubva nhasi. Mama. Ani manzwa hanzi handisi shamwari dzenyu. Iwe ndiwe wanga uchitaura kudaro iwe. Eh, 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 zvisinei ndine nyaya yandakusheedzera ipapo. Nyaya iyi ndemasanganiro andakaita imi nababa venyu. Handiti ini nababa venyu kuti takazoroorana sei, takawanana kupi, ndozvandoda kukutaurirai. Pamwe mungaite shungu yekuroora. Sure mama. Hongu, ndosaka ndatokudedzai kuti ndikugadzikei pano ndikuudzei nhau iyoyo. Asi mudhara wedu anenge pfimbi muhombe. Hakuzi kuona mama auda kutaura ka mudhara wedu anenge chikwaburo ndadzijuru. Chinyararai ndikutaurirei nyaya iyi. Inini nababa venyu takadzidza tese kubva kucreche, primary, secondary. Tama form 2 ini nababa venyu vakazondipa pamuviri. Vandipa pamuviri. Muri ma form 2? Eh. Ndiri form 2 kudaro. Bva vandipa pamuviri, takabva taregedza tese kuenda kuchikoro. Inini ndakabva ndatizira kumba kwavo kubva tatotanga kugara tese. Mama. Haisi nhumbu yaJoro iyoyo. Handi mukumunzwa ka mama. Handi mukumunzwa. Ndeyako iwewe. Handi ndiwe first born, ndeyako iwewe. Saka unoti iwe ndakatanga kuzvara Joro, iwe bva wazoteera mumashure, wakuda kuzozvidzikisa makore. Mama ini se Ndati ndoda kukuudzai, ndini ndoda kukuudzai nyaya. Makutotanga kuda kutondikakisa kakisa nharo, kuda kutondivhiringidza vhiringidza, ndikuda kukutsanangurirai. Saka ndini kaitwa mudondo mama. Waitwa mudondo nani? Ende mwana uyu zvaanonditaurira. Ndizviripo mukoma. Ah, saka ndakaitwa. Saka ndonyarara here? Ndorega kukutaurira here nhoroondo yangu nababa wenyu? Mira mama wataure shamwari, because imimi makura zvekuti mungaite zera rekutodai mane vakadzi mimi. Izvinezvi tine nzara mazaya. Chimirai nditaure, chinyararai, nguva iri kutopera. Alright mama. Ndagara navo baba venyu, takaendariswa kumusha kwababa venyu kwakuna mbuya wavo. Taenda ikoko ndokwatakatanga kugara. Takagara nguva tichirima ikoko, tichigara nambuya. Alright. Ndasununguka ndane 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 iwewe, ndasununguka iwewe. Inini mama. Iwewe. Ndo pakatanga baba wenyu bva wadzokera kuchikoro. Baba wenyu ndo wakatanga kudzokera kuchikoro. Pawatanga kuenda kuchikoro iwewe ndofunga wanga wane 6 months wazonatsoti kure. Ini ndo pandakatangawo kuitawo kuendawo kuchikoro ndichitawo malessons, chidai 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 chidai. Mama ndine 6 months mama kutondisiya. Eh, ndaitokuyamwisa ndikusiya nambuya. Handiri kunzwa. Mama musadaro. Baba venyu apa ndobva watanga kunyora, vakanyora form 4 yavo bva wapasa, bva waenda kuchisoja. Baba venyu vanga vari musoja. Baba venyu vari musoja, ndopavakazondipedzisa ini kuti ndipedzisewo chikoro, ndopandakapedzisawo chikoro. Ende anga ari murume anoshanda, ari musoja, aityiwa, aifamba nepuma iya munoiziva inonzi puma yemasoja, yaiyera kwaiyai. Kuroko riya remasoja riri. Eh. Oh. Saka ndoda kutaura nyaya yangu, nyaya yangu iri pakuti inini nababa venyu takaroorana tiri vana vadiki, takaita mhuri yedu tiri vana vadiki, asi takazosvika pakuparadzaniswa nerufu tiri pamwe chete. Saka ndinoda kutaurira imimi vana vangu kuti ipapa imi matokura nekuti chikoro makapedza, hapana zvese makaita, Hapana chamakumirira kuroora, makufanira kuroora pano, ndakuda varoora pano. Ndosaka ndakutaurira nyaya yangu iyi kuti isusu takaroorana tiri vana vadiki, kuti muitewo shungu, pamwe mungaitewo shungu dzekuti muroore. Mama, ini ndichiri mwana mudiki, hameno awo mukoma wangu mona bvudzi riri pamberi apo ratoperera kukura kawa, asi kudzokera ta mwana mudiki kawa. Matotanga kuda kukandirana nyoka mhenyu muchingotaurirana zvinhu zvisina basa. Andandiwanzira mama. Nyaya iyi handina kukutaurirai kuti munetsane kana kuti mutsvinyirane makutaurirana zvisina basa. Ndakutaurirai nhau iyi kuti muitewo shungu muzive kuti kwakabva isu vabereki venyu muri kuzvinzwa kuti isu takaroorana tiri vadiki asi takatogarisana tikatoita upenyu tikatokuzvara imimi. Saka imimi nekukura kwamaita itai plan. Ah mama, pamataura nyaya iyi magona matiunganidza mama, sekuti Joro haambofunge mama kuti achazoda kuita mukadzi. Chokwadi. Joro haana kana Iwe siyana naJoro, ndiwe first born, ndiwe wekutanga, waifanira kutotanga kuroora. Siyana naJoro, siyana naJoro, usade kuda kukanganisa vana ava. Iwe ndiwe waitofanira kutanga kunza muroora pano, rega kuda kukanganisa vana. Wati? Noise, Joro chii? Watadza kuenda ikoko? Ava mabhibhidha akundishedza panzano. Enda, chienda. Mama waya tiende kubhora mama. Chienda, bye bye. Ava vasara vasina vasikana ava. Ndikuuya iwe, ndikuuya. Enda mani. Ndambokuudzai mama. Joro akaroora ipapa pane noise yakadai, zvinotobva zvatooneka ipo paya kuti hapasina zvinombozikanwa. Arore uyu mama. Ndambokuudzai mama kuti Joro hapana chaanongofunga, anongofunga bhora ipa kwauya kuzodedzwa neshamwari yake vakutoenda kuswera Imi kubhora. muchiita munochera mvura, munotsvaga mvura upi? Endai munotsvaga mvura. Asikana mupfungwa toita sei? Vatangotanyama sikozvinotanyanya kure tisina vakomana asikana. Ha? Mupfungwa toita sei apa asikana? Aiwa, atimboteerei zvamunhu kamuonere kwedu, mutoita sei apa? Amene inoshava iyo shava vakomana vacho kana uchingotida vachati But ha, Queen Million wasikuona kuti zvinhu zvanyanya. Ha, tambotsvaga guys, but zvikuramba tamboedza. Satoita sei apa? But mirai, ini pane vakomana ndomboona vachipinda-pinda mugedhi repasera apa, so I don't know kuti vanogara ipapo kana kuti unongoshanya, but ei, vakomana ivavo madhudhu sha. Vakanaka zvekutodaro. Wangu. Asi anombovatarise zvangu kuti ndindisi pamwe ndisina basa nayo. But Queen Million anenge ane plan, tikamboenda ipapo totonge vanhu vakutsvaga something ipapo, hamusozviona. Tosvika chiti toda chi kozi tikasvika chiti tikutsvaga imba manje maxas. Toti tiri kumbira mvura yekumwa. Ehe, iwe ukuziva iwewe. Ah, zvizoite kunge zvekumusha here, mvura yekumwa mugeto muno? Hazvimbodaro, Hazvimbodaro. mvura maziva kwatogara itori bho. Hai, indo plan yakanaka manje, Queen Million. Totoenda kumba izvezvi Tokumbira mvura yekumwa. Izvezvi kumba sona, totoenda izvezvi kumba, totonotora mabhaketi, toenda pademba tinokumbira mvura. Plus mvura iri kutonetsa. Vanotongoti tiri kutsvaga mvura because nowadays mvura iri kunetsa, saka pane patori bho. But mune plan futi. Ngatimbodaro, but ine ndangondonyara but Ah, tosvika tatononoka guys, tatoenda, dai tatofamba tatoenda izvezvi. Mukoma, komunobva mamira kwenyu mega here koko yamugare kapasita patinyatsotaura ngo. Sha, pazuva ndo pakanaka apa sha. Uda kuti ndimire papi ko? Ndikamira nevanhu vasina mabhebhi here? Tasa mupana uyu haana kana bhebhi kana chikanjo. Amanje mukati wasina kachingotaura kuti munhu asina bhebhi here? Mupana mupana. Kurai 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 Ah, kurai. Bwezi, musandiseke bwezi, zvinoita. Bwezi rako ndienda tona mukoma. Ana mukoma, zvichaita ana mukoma. Ah, Bhebhi ndichariwana. Kusvika pakufa mbaya uchingoti zvichaita. Handisati- Kusvika pakufa chipenga vantu. Anoita chimborwa mambama uchimbongofa mukoma. Yaimbomita zvanongo. Angela, dada, dada. Mwari mwari. Nice. Aiwa akomana, musandiseka akomana, makore angu asati asvike kuti ndirure akomana. Bhebhi Makore ako ndichariwana. But mupana wangu, chibhebhi uchachiwana kupi? Nekanjo. Ah, mabhebhi akazara mukoma wangu, musatye zvenyu, ndichakutorerai hwani mvura. Sha, kumaflats kwese uku mabhebhi ariko, kwese ugeto uku mabhebhi ariko. But asati ndambogona kana one day mufana wangu, chifamba kana nebhebhi zvaro chiiko mufana wangu. Asi taurira mukoma wangu mufana wangu, ndokuitira kana plan mufana wangu, ndokunokuroorera mubheti mufana wangu, ndokutaurira kuti haa, nemufana wangu anonzi Kanjo. But chii chiri kuitika mufana wangu Kanjo? Taura. Aiwa maya mukoma, bhebhi ndine randikaona mvura mukoma, iroro rinogeza mukoma, bhebhi iroro. Emfana yo. Ukuti izvonizvo bhebhi mvura mvura ipi safunga ndijima mabhaketi mabhaketi ndo rabhebhi rako here ngwara ngwara vanzwa usakuta mvura mvura yei naiunonyenga bhebhi mvura here Autaura zvekuti mvura mvura iye akapedzera kugeza rii. nai auna zvingaka zvamumusoro zvinoti atombokugwinya zvinoti atombokugwinya usatenga nopenga pamberi pangu gara zvakanaka Musandirove, Gara zvakanaka. musandirove, Kuti musandirove kunani? musandirove mukomajoro, musandirove mukomajoro because mimi mabhebhi enyu futi hatungogeze pane randikuda iroro. Zvine basa rei chero tinawo nandinoona nemaoko angu kani Mabhebhi ajoro haageze kanje akamaona. Hamunyepe mukoma, ndogara ndichimaona mabhebhi ajoro anenge ane tsvina manje randiri kuda inini imvura rinogara pasi pemvura mukoma. Haudani nenjuzu wakutaura zvekugara pasi pemvura udani nechiko masvikiro. Aiwa mukoma, aiwa mukoma joro musandirove, mirai ndipindure mukoma. wakamudana bhebhi inogara pasi pemvura pasi pemvura pakaita sei Aiwa, iroro rakatsvuka mukoma rinogara kumaflats ndichakuratidzai. Mfana wangu kanjo kanjo kanjo. Mabhebhi akatsvuka ndeedu isusu ana mayelo waiziya. Ndo ndisitotora mabhebhi akatsvuka. Kwete mimi hapana kana tese kana idzi dzakangoti. Ini ndiripo here? Ini ndiripo here? Aiwo kumabhebhi matema ndo ako. Amen. Ndo ako. Bhebhi akanaka dai isusu takanaka kwete wewe uchembere nekuti bvudzi raiti riri kubudikira mumaandamura imbi musoro ndiani mbi chena idzi Ai, nemhanza iyo wakagura kayo Isu ana mayelo sha kwete zvamunenge ndikotaura. Mfana wangu wataurire bhebhi rangu riya urizere. Aiwa, ndoriziya mukoma. nyararai noriziva mukoma chi Aiwa, ndoriziya mukoma, musandirove mukoma Joro, Musandirove musandirove mukoma Joro, musandirove munodana netsvina imimi. Naye muri kuti totya zvitaure here? Naye muri kunditi handina bhebhi, handina bhebhi, manje dai ndanoaudza mhama. Dai ndanoaudza mhama. ndokungofa safunga kuti zvonzi ukamuudza uyo anonditei iyoyo saka kuti mukoma ale vanoudza vanonditei avo enda iwe Unodzingwa pamba enda Unodzingwa pamba nhasi. enda Hey, hey, nhasi hauidyira manheru, hauidyiri. enda Urikuona ndokuti chingware ngware urikuona vapfana. Vapfana ava vatonetseka nekutsvaga mabhebhi waiziya. Ndokuti vangu vari vapfana ava tikambopota chimudayosoka pamwe angatotsvagawo chibhebhi. Eh, handi mumwe kana imimi futi tofanira kumboita chekurwairwa Mfana wangu kana wakudaro mukoma wako chii. Sorry, mukoma. Unenge wakukanganisa. chiya timbopine muraani timboona tingatsvake tungani aiwa sorry mukoma. Uripa, unofana uripa. Aiwa, sorry mukoma sorry mukoma sorry mukoma timontsvaga tu tumayellow bond Asi aiwa mayellow bond angu ke. eh ndoda tu karenyu nerangu mukoma Iwe ndofana kungokupa kablack kako. Muri sei? Ndiri wangu amene kuti muri sei imimi. Hayi, sisi tiri bhosha. Ari sei ko umwe wenyu? Nhai mukoma tanchikumbira kamvura. Muri kukumbira mvura here? Yes. Aende ini munochera. Hameta basi. Muchitendei. Ndiseko zuva. Ah, sorry kupisera muno kuti muri sei kwamabva kwangu. Ah, mahwani dzokupisa. Unogara naniko nhai panapa mukoma? Ah, ndogara nemakoma angu namhomsi. Oh. Panapa pasina imwe imba iri extra here? Hayi bairi extra hapana. Oh. Mm. Ah, mirai ndizonzwa mama kuti zvakamira sei because vaimbotaura kuti pane munhu Ah. auda manje manje. mukoma mufana kuendepi kuendepi chimboenda uko chimboenda uko iye pana enda uko mani enda usiyeni uko Sandisundira, sandisundira. ndokukwadabura nepama kuzinza Atambire kumani mvari. usanzira izvo zvikuzinza Muri vasikana mukoma muri vasikana Majoka zoti vese sweetheart sweetheart. aiwa sweetheart eh mazvita chete but muri vasikana maonda makunyara futi vasikana But akandoka nenge inoda. kabi Apo. eh aya ndokanoenderana nonera Ah, Joza joza mfana wangu eh. ya inonzi blajora Ah, nice to meet you Getty. mimi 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 baby. Ya mimi namukoma munoenderana bvudzi jena munoenderana. Ah, una zvakutiita futi. Aiwa usadaro ke. Ah, Aiwa, kupinda hanzi kumbokunyepera munoenderana shamwari. Musanyebewe. Saka alright, tikumbirawo mvura anga ati tichere mvura mukomana. Saka tikumbirawo mvura. Ah, hanzi iripo. Hanzi irimo mvura. Ndosaka chikuti iri zimbana iri hapana kana chombozikanwa ipapa pa. Ari gona mabatana chitinji pamugodhi. Adzunga iro. Mvura yapera makuseni yapedzwa vanhu vakadzi vamachidiridzwa pasera. Ah manonoka matinonoke. Dai maya zvekuma 77. Ah kuma 9 kuno kuya yatopera kudhara. Futi mama vangu vachiti vada kuzowacha. Asi asi mazuva ano Hamuna kuita munyama iyi. Asi haa isu geti geti mune mazuva ano. mune zuva rodoka chete. Wamakuenda kumba? Oh. Amimi usamhanya unenge wakumhanya mhanya. Ah, geti. Unotsvaka mvura. Perekedza kawani chete. Moda mvura yemanheru here kana kuti Geti geti ine chitarangiro chikuru. Kumukoma usareba ngwara ngwara itore mimi wabatirwa kungumo wabatirwa kungumo. Ungabva watsunga purisa zvekudaro here? Babirwa. Vanenge vachiita zvigugo zvemechisi mubhedha yemirondani. Mukoma zuva riri kupisa ndaneta naiwa haa ndaneta. Vamuvharavhara nyaya yezvigugo zvemechisi munoita basa rekubhema mogo mugadheni muno. Ndotanga ndobhema mogo izvi. Saka chii? Musanditi saka chii machona chiri muno saka ndindachiita chese chamuona ndindachiita chese. Ah, ndiani saka? Asi mukoma ngatimbotaurei. But vasina tu kana urenje kanga ndokangu ini kanga kapfeka dress ronda. Ona gumbo racho ah rakafitana nemi vai. Ah, but asi kumhanya here mwangu. Kumhanya chiko munongotoroka mumwe wacho ani ndini ndatanga kutaura. Ini semukoma wako ka ndinofanira kutanga kutaura. Unenge uri kumhanya mhanya chii? Aya but pakusadza kukadzika apa ndonga achikuda ini ndati ikaona zuva randitsunyira pai pai ayasadza ranondida munhu wazviona ka. Eh, apa ziso ndazoriona. Kukakutsonya pai pai wakuona zvakakutsonya ikachiita pai pai. Eh, ndopanyasadza kuti anondida munhu imi mafanira kanga newaiti neshoti kaka zvimbori naniwo zvishoma zviripo zvomamboshanda nezviripo Aiwa zvishoma zvipo wasuziva chikabhebhi manakiro akakaita here. ndatozviona kakanaka zviona kakabva kapingwa pingwa musoro aya Apa kanofarira kupfeka mashoti sei? Ndakuudza kuti anofarira mashoti kamwana wewe. ndo vako ivo vanhu iniona nemashoti ka nevane mhanza ka mechi mechi zvinoenderana daisoni anisapota chiende futi daisoni Ukuona kuti chii? Eh. Zvakutotaura ndezvimwe zvo but ukuona kuti chii? Achi aya kaya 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 sugar baby waise. Unonzi anonzi mashuga mama. Kaya ndo kanonzi ka sugar baby. aiwa pamborina shuga dai tika south baby Aiwa, inini ndinabata kashuga kashuga sweet Aiwa, uya munyu. Uya mune ndononzi jealous munyu. Ndononzi munyu wabata uyo. Ndononzi panozva kuti mune makurwadziwa ngo ndozva mune Babi mfana wangu. Ndikarwadziwa newe. Ndikarwadziwa newe here mfana. kadhezi vana mama makasvika Asi mfana wangu uchafa madress anonda nemayellow bona. Uchafa mfana wangu. hazvina basa ngoma hapana kusiri kufa hapana kusiri kufa ngoma Asi toita sei panyaya dzekuroora? handoda ndikazonyatsoborera chisharo ichi ende zvainoda foma mire mori anyatsomborera foma randisangana naye futi Chisharo ichi hachina kugarira pfungwa here? pfungwa dzeiko ndanyatsoborera chisharo Unoona chagarira pfungwa ukasvika ukashawa mashoko. hazvina basa izvo ngoma makutongorwadziwa ndozvo makutongorwadziwa nechisharo changu ichi But chisharo ndechevanhu vakuru kachi. Vana mukoma ndo aiwa vechicharo. ngatinyarare pasvika vanodii ngatinyarare iwe ona bhende rakarwa nambabe aisona iwe Haikona totiridza mugadheni. Vana papi ngavaende vanotiridza mugadheni. gadheni chii basa rese uri kudei panapa Ndatotema hangu mavheji ndotomira unobika sadza. kutema mavheji ndiwo unomadiridza panapa satijairiro kuzvinzwa kuzvinzwa kana pane zvangu wakateya panapa ka kwadabura mambama kuzvinzwa takambokudza kuti chii wane musikana here iwe wane musikana pane nyaya dzevanhu vakuru ka haufanira kunge uchibatikira zvinzwa uda kugara Wabva nekupi kompani? Sorry yako, sorry yako. Wabva nekupi? watona kuti tiri kugadheni wakatega notema muri kuda vavhiringidza nyaya dzavo Aya maya yako ndangoti zvedza ndapedza kubika sadza kapakuda chi pakuda mavheji. Inyaya dzebhora dzatachitaura wadzva. Eh, ndo dzandatonzwa mukoma saka ini ndakutema mavheji angu asi zvinza zvo tarisa mbapa nomuziva Mbappe. mbapa nomuziva ukuvhundukei Mfana anofanira basa rekudiridza mugadheni mani mfana uyu. Wakambobatwa kana bhebhi kana dama here? Akoma zvamakutondibvunza izvi kaizvi ini ndaita muduku kwazviri zvakoma rikanditema hangu mavheji ndinonobika Yei, sadza. yei, ndati wakambobata bhebhi dama here iwe? Pindura zvandikukubvunza iwe. Eh, sorry akoma makutondidzipa Chimbobata dama rangu Tony. Chimbobata dama rangu Tony. Akoma, akoma. Bata dama rangu. Ko imi Utoshana batana murume chai chai iyo naiyo usapana nyachiita zvaari kuita izvi. Ari kutonimakisa sha. Arikundimakisa mudai inu. Hapana apa toda munhu akangwara ngwara. Hapana apa. Enda uko mani. Inobika mvura uko mavheji. Mama anotenga nyama yako mufiriji. Enda enda nokutarira mama vatenge. Nokutarira mama vatenge sausage uko. Enda uko. Enda uko. Enda uko. Iwe. Hapana vanotadza kuita basa rekudiridza mugadheni vachida kuyozoteerera nyaya dzedu izvo. Ah, ndatozochinja ndatoona kuti chii. Mama yati. Abi ah totaimira ndatoona. But watogona mambama wazomupa aya Aiwa, bro. Listen, listen. Ka imimi one day zvangu, one day. Ah. Pange mutori semi one day zvinhu. Vanhu vangu ndambokuudza kuti zvisharo ndozvakukufu. Aiwa, chii ko mukoma Ndichivanhu vakuru ichi, ndipe chisharo ndipe. Ah, ima musi munhu mukuru kana ndichembere. Chisharo ndichamwe. Chembere nemunhu mukuru zvakasiyana. Wakuti ndiite chembere futi. Ini mukoma wako wakundiite. Hanzi sadza rabikwa umu. Dust racho vakomana havatombozviziva kuti zvinhu zvinoda kutoitwa. Ndatozviitira ndega. Dai ndine muroora pano handidai ndichitoitirwa zvese izvi ndichitobatsirwa mabasa. Ndinoona kuti havasi kuda kana kuroora. Havana kana neaction. Ha, Zvakandiomera izvi. Pamwe dai ndakazvara mwana musikana dai nditori nemukwasha izvi. Tsvina yakanga nyanya. Ndandaniwo mazuva ndisingazvipukute zvinhu. Kwakanaka here kungotenderera nemba? Ha? Wakapusa wakazungaira. Unosvikirwa nevasikana pamba. Iwe ndiwe wotanga kuvaona. Watanga kuvaona pamboti ndiwe dai watotora vasikana. Wakutorerwa nevanhu vabva uko. Kupusa kwako wakambonyatsoita sei kona iwe? Unobva watya vasikana kubva wabvunda kutya vasikana kubvunda kudaro kuita kupusa zvekutadza kana kutaura kuti kana kana kuvaperekedzawo vasikana vauya vega dzawira mutswanda dzega kupiwa hove dziri mudhishi kuti uraure hove dziri mudhishi dzakabatwa kare uri dununu here wabva waita chimumu kana nekutaura chaiko haugone kutaura shaya dzabatwa here warova nezvinhu airizungairwa chaiyo aiwa kana munhu wekupi munhu wechirume munhu wechirume anofanira kungwara ngwara kuita jedhapu kungwara ngwara meso ako ngaavhurike chii chakadaro icho chakadaro chaunondiitira ichi ai bva panonotisemeridza Ah, mama pakanganisika. Sorry zvenyu mama. Pakanganisika chii? Pakanganisika kuti haugone kuda vasikana. Asi une zviri pauri kana zviri pauri nasonditaurireyo. Ah, kwete mama. Saka chii chiri kunetsa? Tichaita plan mama, don't worry. Ndichagadzirisa. Mirai manje manje. Wakwata kuita kukwata vasikana kudaro. Ah, mama, mirai ndiite plan nekuti ndine kanjuzu kangu kandakaona pamwe. Ah, chimbomira kutaura nyaya twako tusina kana musoro wese kanjuzu kanjuzu kekuita sei? Ah, mama, handina kunakirwa nawo ini. Mirai ndiite plan, mirai ndikuratidzei kanjuzu kandiri kuda. Aya, kubva takuona waya nako kanjuzu kacho. Hai kako mama kakanaka. Ah, kunaka kunodyiwa here? Ndo pamunorasika ipapo. Kanomwisa mvura mama, mirai muzokaona ha basa munenge mangoitirwa makagara mama, don't worry. Aiwa, ndaneta nawo madhondiwari aya. Ndaneta nawo madhondiwari everyday dhondiwari dhondiwari makore achifamba. Ndinotosvika pakufa pano ndisina kumbobereka muzukuru kumusana uku. Aiwa, ndaneta nazvo ini zvenhema dzenyu dzamunongoita. Wakutongofanana newakoma wako, makatongofanana. Ah mama, wakoma wangu da kutovatangira mama. Hapana chaunombotanga iwe. Ndaitombokutemba asi ndatoona kuti wakatopusawo futi. Utori dununu dutye chairo. Ah mama, mirai ndiite plan manje manje, ndosota manje manje, haini mere. Aiwa, aiwa. Ndatombokuenderai kunamata chaiko kwamadzibaba kutombopirwa inhombo chaidzo chaidzo. Pamwe zvingatofamba pano nekuti ndakaita zvekupusa ndinotosvika pakufa pano pasina kana chiri kuitika panapa. Kana chiri kuitika. Ah, mirai ndiite plan mama, manje manje. Musatye, musatye, ndatotangira. Zvapano tozoiona plan yako kana waronga kana wazoona so serious ozwa izvino chimbobuda muno makundidisturba buda chimboenda. Tsvaga kwekuenda. Makundidisturba basa rangu chindinyaudza kutaura zvinhu zvisina basa zvakapesana. Ah. Munhu anotya vasikana. Makambozviona kuti zvinhu zvakadaro. Ende so. Aiwa aiwa kana. Kuita kutya vasikana kubvunda kutya vasikana saka anoroora sei? Kana vana vacho anoita sei? Kana achitya kudaro munhu wechirume kubva atya vasikana kudaro. Vanhu vauya vega. Dzauya dzega idzi. Zvandakazoitirwa izvi zvakaoma. Kutambudzika nekuda varoora. Kuita kutambudzika chaiko chaiko. Ndikuita kushaya nevana kuti ndoita vekutsvagira here vakadzi kana kuti ndoita vekurongera here kana kuti ndoita zvekuita sei. Joro ndaitombomutembawo hapana nezviripo akapusawo anotya vasikana anenge achingongwara-ngwara kutaura zvebhora. Hapana kana unomboti uyu ari kutomboratidza zvekuti ada kuroora ada kupinza mukadzi mumusha. Ndasarenda nevana ava. Asikana musizana kundimoniya ndega zvara komana mastreets ere naikimilion hausi kuzvionawo wangu wakura isu tada kutoroorwa iwe tungoriko kumba tingotenderera mustreet kusvika rini isu tatokumbera nemwana Imimi neni mombe ndiani? Tingori masemeji shamwari but iwo wacho hapana isusu atingoti tumanza nditi totatobhuka ya guys makambona chii apa pakaiswa nyama panditi yakaora nerefresh nonzi dzinoenda kune imwe ha yese nhunzi inongoda nyama sha kwese nhunzi inongoda nyama iri kunhuwa iwe watosarira wega wega shamwari ndiwe wega wasarira asi mujisti asi kuzviziva sikanamulevel ratotatoaizvezvo ratochinja shem arachinja iwe ukupindoni vasvinu baba dhupinga zvara vanofamba nemabhiensi Makambonyatsoita sei kuvakomana vacho amunobva matoshaya pekusiyira pendi nyenyenyenyenyenye vakomana rudzii? Ah, shamwari madhudhu madhudhu ekuti ndakataura zvevarume vane ganda rodonha mvura. Madhudhu what about homwe? Ah, vasikana ah, ndati vakomana vane mari vane mari izvezvi uno vanofamba nemabhenzi aita kuchinja samota every day. Ah, iwe ah, vakomana vane mari ivavo. Dress code yega inokuudza kuti apa pane zvembinga. Ah, ipapa tatopera isu. But inini ka munoziva ndazvirota katu zvinhu izvozvo ndandichingonzi zvoni ndofanira kuzopinda murelationship after 4 months. Shamwari uri chibvinha seri unoterera mudzimu mukore uno. Mudzimu. Hausi mudzimu, ndiMwari. Saka chi Mwari wamunomuziya? Madam musatambe kudanzi Mwari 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 hamumuziye. Iwe kudarika iyi. Kuteerera Queen Million anopenga uyo anenge anotopengawo yenyu. Ee 4 months 4 months dzipi? Ah iwe uchatadza uroro 4 months dzipi? 4 months dzipi so pa 4 months idzo dzidzi tike tatororwa tatouma marriage. White wedding. Pamwe ndikangomirira kozi ndiri kutotya hope dzinge dziri takatu ndozvinotondityisa. Shamwari kunze kuri kupisa. Kwamuri magumbezi anongochicha. Iwe hope dzekunopisa. Ah maya hazvimbodaro. Ini ndotoziva feeling yazvo kuti izvi ndezvechokwadi izvi ndezvenhema. Ah dzimwe dzacho ana Queen Million dzangotedzerawo hope pese pese dzedzikorowo hopewo dzekukupisa. Ah imimi guys ndiramba ndichikuteerera imimi. Imimi munondibora brain ndikuzviona. Aiwa tinotaura chokwadi hakusi kukubora brain asi tikukuudza zviripo paground kuti iwewe wega ndowatosarira wega mastreet usina kuroorwa. Tsvaga mukomana nguva ichiripo. Zvehope zvika izvi mbobvisa kuseri womuvha ori. Dai ndangowana munhu anonditsigira pane izvi. Kozi ah zvandarota ka ichokwadi ichocho. Ah mai manje shamwari totokudedza kumaroro squad shamwari. Eh, chatonyara wega wega. Ndouya zvangu. Ah iwe muchaona enyu maroro ka. Tine tuitetuyo tumwe tusina kukwana angu manje. Muchachive muchatozoshaye chamudi mamhanyira zvinhu hazvidi zvokumhanyira. Wamboona chii mumuti zvezvi. Mango yekupedzisira inonaka sei kudarika dzekutanga. Aiwa usanyepo usada undifunga zvisina Mango basa. yaunodya yaya yekupedzisira iyaya. Maiwe. Inodonha nemhepo isati yaibva wobva wazoita sei? Hazvina basa. Zvine basa handiri kuona. Move on. Chazoita kuti Mwari vandirotese zvinhu zvichii? Haasi Mwari uyu, mweya wetsvina. Uda tuchembere usina kuroorwa, usina kuroorwa. Kana. Ah, mweya wetsvina. Hakuna zvakadaro guys. Nani andichimbokuteererei. Ah bodo, handichatomboita izvozvo guys. Ii, rega nditombomira ndakadai. Ndigoona ndosvika kupi. Tete tatsikondiwa Queen Ona izvezvi kuti makore ako. Ona, chimbomatarisa makore ako mumacalculate. Izvezvi dai une mwana, dai une mwana ne 3 kana 4 months. Yuwi, pandiri panapa. Eh guys, muri ah musina makore angu. Isusu Muchiri kuziva ndine makore mangani here guys kana kuti makuda kutondifungira dzimwe pfungwa. Ama 2K yamai mwana. New curriculum. Ah, Uda kuti ndinosvika 27 years usina kuroorwa uchikurarama kupi? Ah, new curriculum iyi guys. Handichati kumzonanira tsikopo. Ngatimusiya akadaro amai mwana kwezi tikuzvinetserei. Hapana. Tikuzvinetsera chii? Hapana. Munofanira kutoenda message so. Ah, ndatombenotarisa foni. Utarise yangu mimi. Alright, iripo. Asikana muri kuti iko. Siyana ini, nini handichatombokuteererei guys. Ndakutomboenda hangu mumba unorara. Kurara. Geza tibude. Patinoenda vedu isusu unotowana iko. Eh, chindibvirai panhau dzevakomana muchandiwani mazuva ano. Wangu. Malevels atosiyana. Amena asikana. Isusu. Mimi. Fana kunga message. Yapinda. Papa zidwa cha mnasikana imi maita sei? Ai hararai. Endai hanyu munogeza. Hai isusu takuenda rara asikana. Bye bye. Murare munyasha. Munoita kuti hope dziyadziya. Eh, bo. Eh asikana. Mama, ndine latest mama. Latest yandinayo. Ah, mama handidi kunyepera. Chimbosiya zvefoni kana mama ndikuudzai. Taura nezvelatest yako ndikukunzwa usada kuganhira uda kubata foni yangu. Ndakambokutaurira kuti handisi shamwari yenyu panapa. Mama ndine muchinetsera kuti yeye muroora muroora. Kakundijairira ikako ndokandisingade chauda kukatyira foni yangu ndoiyo yaita sei. Ndikutaura nei mama muramba muchibaya foni hamusi kunditeerera. Kana usina nyaya nyarara. Shamwari utore foni yamama shamwari unotaura nyaya yako usina kubata foni yamama shamwari. Tora foni yamama ndokunei. Hauna nyaya shamwari. Iwe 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 uri mufana wazvinzwa? Uri mufana wangu iwe. Handi utaona kuti wakakura zvako asi munin'ina wako uyu anokudwizina kudarika iwewe. Una shuwa kuti ungati ndakabata foni yangu akuda kundihuzira foni yangu uziva kuti ndiri kutaura nani. Mama pane latest kani. Latest yei taura nyaya yako. Ah mama. Anomukuziva kabhibhi kaka mwana uyo kunext door kuya kuseri uku kuma 19 uku kuma number 19 anonzi Mimi uyo. Taura nyaya yako ndiri kunzwa ndakateerera. Ah ini mama ndiri kunyepera zvangu mama. Uyo ndiye muroora wenyu. Andida mwana uyo ndataura naye mama nyaya dzeru. Wati? Ndataura naye nyaya dzerudo mama. Hey, shuwa here mwanangu. Shuwa mama. Aiwa zvinezvi wako auone kuti wakugona kunasogona kunasoronga manje wakufamba manje iko zvino zvaakuita. Ah ndakambotukwa tukwa mama ndaitochi. Eh, ndo zvinoita upenyu ndo zvinoita munhu wechirume unofanira kuita ushingi uchironga zvinhu zvinobuda. Aha, wandifadza. Vasikana vacho vachituka kudai. Vasikana vacho vachituka kudai. Vasikana ndo zvataitoitawo isu unotombotukirira tukira nekuramba ramba asi unenge uchitoda anenge Mama, achitoda Saka aitotsukwaza munoita kuti mukati. mama imimi tete mai vatuka kudaro. Eh, ndaitoshauda kwete zvekutamba. Ah musikana wacho anotuka mama asi ndakangoshinga. Mami, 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 mami. Chiko mwana. Mami, mami. Mufaro, mufaro, kwakanaka. Aiwa kana mushanonditsika kana. Ah, sorry mama, ini mama iso makumbo pandagara. Gara. Mama, Eh, ndine great news. zeiko titaurire tinzwe. Zvaita zvamaida mama, zvaita. Handaikudza kuti ava vambonditangira mama. Zvaita zvamaida. Eh, ko zvaratogwikwi nhai pano. Gwikwi nani ko mama? Gwikwi nani? Taura nyaya yako tinzwe. Mama, ndazviwanira ka sweet 16 kangu. Geti geti mama. Ah, mama, ndatosiyana ndokiswa mama kutaura kunoku. Oh, oh, aya ndosiyana. Ndatosiyana ndokiswa mama dama. Ano mama ndopachazokupa pamuromo. Kozi fete day azvino ndikupe pamuromo. Mama, icho chakanaka eh. Apa ngatsvuke sei? Ngatsvuke sei mama? Joro, joro. Ah, usarwadziwe, usarwadziwe. Joro. Usarwadziwe neni, siyana neni. Ziva nyaya dzekutaura pana mama. Ziva nyaya dzekutaura pana mama. Zvimwe zvawakutaura izvi hazvina musoro. Zvine musoro. Wakurwadziwa kuti imba yakuira kwandiri, imba yakuira kwandiri. Kudanana nemunhu wekuroora. Pa inini ndichapa imba munhu acharoora achaunza munhu achigara pano. Mama ndizvandakugadzirisa, mama ndizvandakugadzirisa. Una purani yauna Ah, mama, unati uda kuzviona sei mama? Uda kuzviona sei? ini ndakakuudza kudhara kuti ini ndinoda kuzviona ndawana muroora achauya pano akugara pano kwete zvekuudzwa zvetunyaya twekutungana Mama. zvauri kunditaurira kuti wazokiswa wazodii zvinhu zvepwere zvauri kunditaurira Mama, avambopere 2 days panapa, anenge auya panapa muroora iye. ngauye takamirira takamirira mumwe chete achaita chiwindi pakati penyu one chete Mwana akanaka iye, mama. achazoteera kana kuti achazoita sei handina basa nazvo achatanga kuuya nemudzimai panapa ndiyo andichapa imba nemapepa zvese ndobva ndapedza saka kana muri kutoita zvinhu zvenyu itai neaction cause wasara wasara ipapa Ah, iye mama ari kufara kuti abvumwa nhasi ko mangwana akafuma akarambwa. Ah, Ari kufarei. muudze Akufarei. Nyarara, nyarara. Akufarei. Hauna kana musikana, nyarara. Ndimukona muroora uyu. Iwe une dambudziko dambudziko. Aiwa mama geti akanaka mama kana musi kana musi kusvira mama ndobuda zvangu muno ndikunyatsoona kuti mama makandigara dare muno. Uya kurwadziwa akaona kasviti sikitini kamwe akurwadziwa. Iwe iwe hapana vana vako panapa. Ava vasi vana vako. Icho chisharo ndochomunyengera. Ndambokuti ndipe chisharo ichocho. Zera rako Ndocha chibumisa. Animona ijerasi atokaona kasviti sikitini ka. Watokaona mukoma. Dai mama sina nyika. Waisa. Wakudzai here? Wakudzai here nyaya yawo? Wakudzai. Ika kanonzi mimi ranga rangu tuzwa pa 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 keda ndakati pirikidzai. Iwe unoiteiko wakapusa we. Mama. Makuda kunzwa jerasi nene papa. Aiwa ndogokuitira jelasi sei uri mwana wangu ndichitoda kuti uite chakanaka. Asi kana dziridzo nyaya dziri dzechokwadi nyaya dzamuri kududza pano. Aiwa mandifadza ndafara. Asi ndakuda action hombe yekuti pano pauye vakadzi pano. Ndozvandakuda. Yeah, yeah. Iwe usangoti usadaire pandava Uye ndakambokutaurira siyana nezvinongedza zvishamu chako ichi. Ukwadabura Ndicharowa iwewe, iwewe, ndicharowa iwewe. Ndakakutaura kuti nekureba kwako ikoko ndinokuturunura. Unondurere wajaira kugara uchindirowa manje bhebhi harisire type yako manje. Unoshungurudza mwana. Eh. Last week paya pandakabuda paya paya ndakanzwa nemaneighbors achikomplaina nenyaya yekushungurudza mwana iwe. Une dambudziko. Mama. Roora uende unogara nemukadzi wako Mama. kumunda kupurazi uko. Saka mapana paimba chino muzopana kwepana. Ani matani katanga kuroora. Wako wekugudo gudo iwe wechibveni-bveni. Usiye. Mama. Hapana mukadzi anomboda kugara nezvakadai. Mama, makambondimota vakadzi vatsvuku here pano? Uyu ane mayellow bone. Ah. Ane mayellow bone. Jealousy, jealousy. Saka Jealous. kapere kuroora vakadzi vatema. Yeah, jealousy. Mutema here pano? Madhai kuti jena. Musikana wake makambomuona here? Musikana wake anoita kunge anobva kuEngland. Amoresi kana vanhu akugwadamire. Yeah, yeah, ndozvandakati. Haana kuti musikana wake. Ndozvandinoita. Iwewe hauna kodzero iwewe yekuvheta musikana umwe mwana Wabike. nekuti wotoriwo umwe mwana wako ari kupi chibudai muno Wabike Mwana leo. anoita basa. Mama abike leo. Uyo anobika uyo aende enda unotenga zvinhu zvandanyora list randanyora pa Aiwa mama, uyu mfana ndiye anoenda mwana Budai mudiki. muno Aiwa, yapera nyaya chibudai Ndiwa mukadzi panapa wacho. Ndiwa mukadzi. Mama chii kuna mama? Uyu ndiye mukadzi panapa. Mama uyu ndiye anobika. Endabika shamari, endabika. Endabika. Andibike wakajaidzwa. Wakajaidzwa. Nonyepa. Mama ndiye anobika uyu. Avanava ndinototema nemusoro ndinoizi vanakomana soka Asi neka baby kama kanonzi mimi. naiwe chii papa pano nevanava panenge pachiro chemakudo chaipo ndotoshaya kugara pano kuzorora vana vakomana soka ukaita vana vakomana vega vega haunenge uri padambudziko chairo musoro wako toti kakakaka kutema mumwe nemumwe ari kutaura zvake mumwe nemumwe ari kutaura zvake zvinondonzwa zvani Ada. Kana iko kuroora kwacho wakadzi wacho pano pozowedzera imwe nhamba yevaroora vatatu panozogarika pane ruzha rwakadai tichiri vashoma kudai pasati pane vana kanani ndazvitadza ini. Ah, mawani. Ah, ndabatikana nezvandaitwa mumba. Vakomana vatotaura kuti vane vakadzi vada kuroora. Apa ina ndinaana bhebhi. Ah, ah, but bho. Njuzu yangu yepaseri handichanoinyorora zvangu. Ah, ndichano njuzu iya ndichanoiudza kuti ah bhebhi kumba kwedu ona vakoma vangu vane mabhebhi vakuda kutoroora vona inini kuti ndega ndasara. Ndogarawo here ndisina mukadzi vakoma vangu vanenge vane vakadzi vavo. Ah, ndichanonzwa kuti vachanoti chii. Ah, but ndabatikana. Handingosimbisa hangu semurume but ah ndabatikana hazvandirwadza. Ah, shoti yandarohwa naJoro ikai. Ah, mawani. Ah, but bho ah Joro ndomubata. Ah, inini manje ndozomukunda manje kwese kanjozi kangu bho. Aiwa kanjozi kangu bho kakangondibvuma chete. Aiwa bho ah but ndabatikana. Rega hangu ndimbobaya hangu mudheni ndimbonotandara zvangu mudheni nevakomana. Chiko, ukudeiko mama. Aiwa chiko. Chimira kana chiko iwe. Chi. Ah, akoma wangu ka. Akoma wangu ka. Chi. Akatucheza. Ndora kana kungopamba akatucheza. Ah. Kumva nomuchii. Ndakutandara kana Aiwa mfana wangu unondikanganisa. Aiwa ndotandara panze. Chii? Ndotandara panze. Chi. Ukuona mfana wangu, mira, mira Aiwa mfana. dzimba dzese. Usaita Dzimba dzungu dzese. mfana. Aiwa Usaita dzungu mfana wangu. Aiwa kana. Uona mfana wangu. Ah kana aiwa ndichana Usaita pressure mfana wangu. Ah ah. Chimboenda utambire kumashopu. Aiwa Aiwa. utambira kumashopu. Aiwa mfana wangu, mira Aiwa. ndachana nacho. Aiwa chiko. Aiwa, Ndoda kutandara. Ndikuitira mfana wangu. Ndandeteka ndikubva kure kaini. Aiwa kana. Pane masports mfana, kutambopedzisa masports kana. Zvopera. Pana nunetso. Akati kuti inini masports angu ndikupinza chimoko changu mudini. Iye mfana anoda kutouya uya. Chiko mfana. Asi Jordan anotaurira kuti chi tine masports atiri kuita. Ndakambomuudza mfana achiri wechidiki mani ngatotamba kumashops. Zviri nani tomboona Joro ndimuudze mfana tinomutengera masweets kumashops. Ingavaenda kupi vana? Foni yamimi tonge yakatodzima zvino vese hapana nari kupindurana meseji yangu ndiite sei kudai. But hazvisi fair zvavo kuti vana. Saka hapana nari kudaira foni yacho. Iye uyu iri kupinda but haisi kudaira yayo haisi tombobvira itombopinda ndoita sei? Endawo neimwe foni yamwe munhu yekushandisa. Ndoita sei? Ndikuti kufonera. Ndese hapana nairi kupinda. Messages angu ese varingoblutika. Isikana. Ndichigori. Ah, ndiri kuwa mhene unonzani? Ndonzi Queen, mhene uyo unonzani? Ah, inonzi Courage. Ndafara nekuziva. Aiwa, kana ndinokurisei kubva uri kubva. Ah, kwandiri kubva. Kuri bho. Ko uri kuita kunge une zviri kukunetsa ko chii? Papa uchindonazidaizoka. Eh. Ndinototirai kufonera mafriends angu ipapa hapana nani foni iri kuita ndikavasira mamessages havasi kupindura ndisimboziva chii chiri kuitika ini. Oh, ko vaenda kupi? Vabuda nguwani? Handina chandinomboziva ini. Oh, ah, Kana saka, kuti vanodzoka nguva yayo handina chandinomboziva. ah, saka pakashata ma1 apo suri wangu. Ah. It's okay. Ah, wangu ma1 uchembere wakufona padheni. Oh, unotogara namama. Ndinogara namama tozosangana wese. Bye bye. Ah, alright. Aiwa, bho. Ndanda kutoita imwe pfungwa pamusoro pemukomana but nezvandakarota ko kana ndikazoita nharo zvinhu zvacho zvikazondiuraya kana zvikazondirwarisa ndoita sei but iye mukomana ndaa ndichimuda uyu pafei yatoo nyaya futi iyoyi ndoita seko plus futi ndikatsvaga namimi wacho ndikangovaudza vanongondiudza kuti ndimude mukomana saka yatongonyaya yekutongofambira ndiri wani ndichisanganisa nehope dzangu dzandakarota ndikadaramba futi ndichizviteerera ndopakuzofa futi ndakadaro yantombozvisiya izvi ndoita sei andifonera nani tikona chete saka zvine zvikangofanira mafona anenge asingamboite saka plan B dai ndakumbira foni yemukomana uyu kuti pamwe anenge andibloka ndoita sei ndonisiye zvakadai ndichidzokera hangu kumba imi ndikaenda kumba ndikambonozorora time time ndozodzoka next time tasangana naye mukomana. Naiwe tsoka iyi iri kumbogeza iyi ine nyota zvayo hausi kana kugeza. Nekukura kwawaita dai uri umwe uchitodzidzisawo nevako kutonasogeza zvino iwe wacho ndiwe usingatogone kana kugeza. Mama inga wani ndabva kugeza makuseni wani. Aiwa, aiwa. Gumbo rako iri harisi remunhu anogeza iri. Iye hari chete yamuri kuona iri Aiwa, makumbo. heyari toiziwa kana usatinongedzerera heyari. Heyari tinoiziwa tsvina neheyari zvakatosiyana. Apa Mama, parikutooneka ndokuesha wani, pakagumira heyari ndokuesha wani, nepane mama. tsvina zvikutongooneka. Ndokuisha wani mama. Unai mama, irimwe unotanga zura mazai rapa. Chimuramba chiramba chimama chinenge zura madota. Pano patori nebasa. Kura kubuditsa rako. Ai, ndisi murungu oh, mama. Ndandisi murungu here. Muramba Dzidzisanai kugeza matokura so. Anoda kuroorwa nezvinhu zvakadai ndiani? Munhu asingagone kana kugeza. Ungaite mukadzi munhu asingagone kana kugeza muviri wake. Mama ini ndakatodiwa. Ndakatodiwa kaini mama. Vane nhamo vasikana venyu ivavo. Kada. Inini nguva yangu ndaisamboda vakomana vetsvina tsvina vakaita semi. Ndaida vanhu vanogeza, vari smart, vanopfeka masutu, vanokwikwidza pasmart, kwete tsvina dziri pano idzi. Aiwa kana bvunzai baba wenyu. Pakati penyu apa hapana kana one atodza baba wenyu. Baba wenyu vanga vari smart. Kana kubasa kwavo vaitozikanwa. Kwete zvenyu izvi. Ah, mama, eh ndosaka muchiona tuma white tichindifara. Imi munotamba nemvura mama, musi kunoona skin yacho ona iri kuglow glow. Ameno aya maramba tu aya madzetsa aya muri kutsiura aya. Ah. Zvebhora zvaunotoda zvinotoda futi smart. Ah. Mabhora amunoda aya. Mama. Anoda smart nekugeza. Bandogeza wani mama. Adangoita dzvene namama chete. Zvino- Yeah. Zvino Adangoita dzvene. imi muri kutoita mafanisi. Nguva iri kufamba, mazuva ari kufamba. Hapasati paane mukadzi panapa. Zvino atanga atanga panapa. Atanga kuroora ndiye ari kutora imba. Mukaita ati angoita zvekutamba anongosara. Ndini wekutanga mama. Ndiwe wekutanga weko chaunongoti ndiwe wekutanga usina chauri kuuya nacho pano. Uri wekutanga usina mukadzi wacho waunza pano. Ndakakuudzai wani mama kuti ndadiwa namimi. Kudiwa kune basa reko nyika inongodiwa munhu wese anongodiwa. Kudiwa kusina action. Ah, mama kana. Ravhi yako yakatonhora yaunongonyepa nyaya ravhi yeye ndadiwa namimi mimi wacho ngaambouya kanimbomuona pano muchimbomuunza pano timbomuona kuti tione kuti zviri serious. Ndikutoda kutokuvigirai muroora wenyu mama. Ah, riniko? Manje manje so. Ah, mheno toona auya. Ah, zvishuwa mama manje manje so. Eh, tomuona auya. Ah, mama totenda maruwa tadya chakata da kumuona kana akauya. Ah, uyu mama uyu anenge anotonyeperwa namimi kunzi anodiwa anodiwa. Mimi anogona atori nemunhu ada kumuroora because maraunzi amimi handimamone mushe mama. Ngabva apa nenhau yamimi apa. Ari kurohwa mari uyu anenge achida kungodyiwa chete uyu. Anonyanya kuda kudusa kuvasikana. Anenge anorwadziwa mama, ari kurwadziwa nini? Haana kana baby ko. Aiwa uri mudyiwa iwe, bhudhi mudyiwa. Aiwa, ina ndidyiwe zvekudaro ini. Ah, unodyiwa iko mama, ambori nayo here mari yachona yamunoti adyiwe? Itoka tumapai netumakasiketi netuchikenini twamune muchivatengera netu airtime. Eh, ndoti wanenge wachitoda vasikana vanobva wadai usanobva waita waona kunge uri kudiwa stereki ipo pasina. Eh, nguva ichifamba apa uri kutowedzera kuchembera. Ah, mama, zvine maasidzi zvezve mama, tichatenga zvezve here mama? Hatitenge zvezve mama. Totoda tokutengera shuga nechi. Zviri kukwana pa zviri kuenderana papi. Akutenga ari majusi ndozvada kuedza kutaura ka mama. Akutengeswa majusi vana revive vana fani Hatiseti friend. rekutenga juice. But mama asati ambovatengera kana juice Eh, asati ambodya kana lollipop yako pano. Ndopanotaura kuti pepe funga wa munhu mukuru iyoyo. Auya anongotaurawo zvemajusu. Hameno zvaari kutaura ndambomuudza. Eh, chega. Eh, eh, eh. Ana mainini, Zvakatsika. ana mainini. Yu, yu. Titambire, titambire. Yu. Matifungawo nhasi. Ah, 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 ah. Ii, Inga nhasi kwa inga nhasi kwakanaka uku. Tambira tambira tambira. Mainini Simukai, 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 simukai ana mainini. Simukai, Simuka vana mainini. Simukai, simukai, mainini wako wagara. Simuka tonzi. Hapana vadiki ndo Simuka iwe. Joro, Joro simuka. Ah, mama kuti sumuka iwewe. Ende zvepanapa. Gara pasi apo Joro. Eh, bata mabhega. Ndambokuudza ndipe chisharo ichi. Uri kuita zvekutamba. Mama ndimukuzviona. Mama ndakuchenesa nageti ndakarova foma uko pachicharo changu. Tinyaudza. Titambire kana yana mainini. Mitambireko tete. Ko mafamba mushe. Aitafamba Ko kusatombotaura kana kufona kuti muri kuuya mangoti toda kungovaona tasvika vanongotiona tasvika. Mafoni anga adzima tete. Ah magona asi maita zvakanaka mambotifungawo kunoku. Ndaikufungai musi uno ndakatombofonerana nababa wenyu havana kundombonasonitaurira zvinonzwika nenyaya yekuti muuye kuholiday. Ah, vanga vasati vane mari yacho ava baba wachona. Ah, asi vagona ka mazoonzi muuye. Baba wenyu vakaoma musoro kai. Havadi kuti mufambe fambe muendewo kumaholiday. Zvino mukauya kuno kunde ndichikudzidzisaiwo zvamusingazive muchimboonawo chirungu kuno kuHarare. Eh, sure tete tafarawo kuuya kuno. Wafara Magi? Eh, ndafarawo tete. Wafara eh wagona. Zvinhu ndo zvinoitwa zvinombouya kumba kwatete wako kuholiday kwete kungogariswa kumusha uku uri geje Kana neni mama ndafara zingeti kuna ana mainini. Vanga vane time. Chiitai musimuke munobikira ana mai nandi mukuona vaenzi vatouya muda kuti ndisimuke futi inini pano ndibike makagara ipapa. Ah, mama ngatakageza, ngarigeza. Iwewe wakachena wachienda unobika tsvagira ana mai zvekuti wafanodya Ngachinobika Eh, zvabuda pachena. Ndoenda ndakachena. Zvabuda pachena, ini ndakachena. Ini unogeza. Enda wakanyarara uko. Unogeza Iwewe. mwewe. Enda uko. Aiwa ndenja kudzurira. Mama, mama muri kuona zvaanoita uko. Anenge achitimakisa pana ana Nepamberi mainini. pevaenzi vese Ah. nepamberi pevaenzi amukure makaita sei Ndimatanga mama, atanga kunditore nyaya dzokugeza ipapa. But iwe unomusire achindiwa. One nezva. Chimbosuduruka ndisare nama dzangu suduruka. Kakatiwa chindiwa. Suduruka ita ndisare nama dzangu muruke tichaudza ende munobatsirana Mama kuita ini, zvinhu. ini mama zvinondirwadza ini. Pano handina rugare pane vana ava noizi yacho yakanyanya. Hanzi enda unogeza, hanzi enda unogeza chamwana. Hanzi enda unogeza. Enda unogeza, panga uri waenda unogeza, tanga nekugeza usati batire chikafu netsvina. Ah! Mazvona zviri pano nhamo yandinayo. Ndine basa pano nevana nevana venyu ivava. Mai tete, hamusati mane muroora here? Ah, hawakutotanganawo nezvimwe ndonyaya iri kundinetsa pano iyo havadi kuroora vanenge vada kungonditeerana neni kudai usekuteerana neni vasina vakadzi Tete fambirai wana tete mune muchingoti makagara nevanhu vana vachishandiswa chiwarume vanhu veusiku. Taurai zvenyu mainini, taurai zvenyu nekuti ka kana iye mukuru fanga mukuru uyu haana kana pfungwa yacho kana musikana wake watakamboona pano hapana. Ah, zvakaoma imi tete. Matondivhura pfungwa mainini, matogona mauya muchatondibatsira kuti tifambire nhau iyoyi. Wana 3 tete dai wanowaroora taitiwo tete. Chokwadi mainini mukutaura chokwadi. Ndichabvunza bvunza mumasahwira angu kuti ndekupi kumasowe kwekuti tingaende tingabatsirwe nekuda kwevana ivavo nekuti zveshuwa nguva yacho yareba vana havakura vakufanira kunge vane vakadzi. Ah, chokwadi tete. Eh, chikafu chakunhuhwirira mumba umu regai tirongedzeka mabhegi tiende munodya chikafu chabikwa nevana venyu ivavo. Handei mumba. Ane nzara. Shuwa pindai fambai. Hamusi kumbondikorokotedza kuti varovawo fomari here? Ah, fomari vakadzi vakanaka ndikuzviona vakadzi vakanaka. Hawakuainirwa ka. Eh, ah. Aiwa, smart, ah, smart mukadzi. Bhande mfana, bhande. Ndopamungachasunga zvimatambo here izvo. Mabasa achitambo Bhande, ishulesi vanozvinzwisisa vakadzi. Kana iye mukadzi wacho anoti usunge wakadai. Ungapinda mutauni wakasunga tambo. Zvinondisekisa izvi akomana. Eh? Akomana kamusadaro. Ungapinda mutauni wakasunga tambo mfana. Ndakasunga tambo yaka ndakasunga bhurugu. Ah. Itai sesu tasaone tukuwachirwa. Majuzi kuita white kudai so. Mukadzi sha mukadzi wangu anowacha sha mahwani. Eh, mukadzi wako anogona kungowacha chete ndakamuona asi utsvina. Nekubika. Utsvina hake haanawo. Ah, kuwacha anogona but utsvina. Unomupa seju muda mafama nemazongororo. Ah, Unoziva kuti ndimai alawa, ndimai alawa. Wangu inini mukadzi ana utsvina sha. Ana kana utsvina sha aritori smart. Ah, mhino ndozvawakutaura ka ina handisi kumbozviona usmart wacho nani. Ah, chiri kundinakidza boys muri kuziva kuti chii? Ah, ndiri kufara zvisingamboite makagona makarura but mama vanga vane nyaya yavo. Mama nyaya vakati zvoni anenge atanga kuroora ndiye achatora imba manje imi makaroorerana pamwe chete. Zvine basa rei? Ini ndini ndapa panyanga. Mfana wangu hanti ndini ndakatanga kupinza mukadzi padhuwe here? Ah, akatanga kupinza ndiani? Handini ndakatanga kupinza Ini ndakatanga mukadzi kupinza pagedhi. Iwo Iwe wakatanga pagedhi but ini mudheni ndini ndakatanga kupinza mumba. Ah, mukoma imi musangodonzi mama munotaurisa kana makangwara zane basa rese imi. Chingoti ndini chete ndakatanga kupinza munhu pagedhi. Anatanga kupinza munhu pagedhi ndiye atanga kupinza futi mumba. Ah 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 ah. Unoona. Ha, boys muri kuona kuti chii rako mangu inini manje inini kandisina mukadzi ndana advantage boys mama wakati zvona ataka kuroora ima akuroorerana hamuna kunzwa zvakataura mama imba yaya yangu inini boss kaja ndini ndiri panzvimbo imba yaya yangu muchagara musango nevakadzi venyu Mfana nyaya yekuzviti boss iyo. Aiwa, aiwa, hamuna kuteerera zvakataura mama. Acharoora chidhamudhamu. Ah, ah, eh, eh, zviri nani. Acharoora Zviri nani. chidhamudhamu. But ndechigara nacho pano imi muchigara musango. Ah, Basa. apera ndapinda. Iwe mfana iwe ndiwe uchagara musango wanzo. Uri mwana mudiki haudi kupikisana nevanhu vakuru zvavakuita izvi. Tokukwadabura. Mukomana. Mufana mamaona ka. Hana kana- Kutadzisa kuroora izvozvo. Haana kana basa mfana. Aiwa, nyaya yangu haisi pakukuitisai nharo boys. Nyaya yangu ndeyekuti mama vakataura vakati atanga manje makaroorerana. Makatadza kunzwa zvataura mama. Ndosaka ndichiti inini, imimi ndimi muchagara musango asi imba iyi ndini ndakusara ndiri panapa. Aha, mama vakangouya chiitika. Kuti nyaya iyi inyatsotaurwa boys havana nyaya. Noizi chii nhai pano pa papa pano nenyaya noizi. Kuwirirana. Ah, mfana. Kuwirirana noizi anokunzwa kunzwa iri kugedhu. Chakaipa mukoma. Machiona ndachitsura chakaipa chimbana ichi. Pano kana ariwo mafariro acho akaoma noizi yenyu iri kunzwika nekugedhu ingori hiri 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 pano. Aiwa mama, ah, tikuwirirana, tikuwirirana mama. Tiri kunzwanana. Garai pasi zvenyu. Tiri kunzwanana. Mamboswera seiko ipo panapa? Ha? Taswera mama. Maswera siyana mama. Bvisai kaheti munomu. Maswererana mama. Ana mai nini maswera? Taswera. Ah, Kuri sei kwamuri kubva uko? Komama. Ndavaendesa kuchirungu nhasi vana mainini wangu ava. Ndavaendesa kuchirungu. Ah, ndatira kumboona town hama dzangu. Ha, ndatira rega ndimbodziratidza muHarare. Kwenu mandigirei mama. Chei chekuita sei ndati nhasi ndachimboita zvehama dzangu. Imi muripo pano pane zvese, chikafu chese chiripo, mvura dzirimo, mafiriji, madringi zvese zviripo pano. Siyana nenengoti wandigirei wandigirei. Ah, tinonakanaka mama kabwezi ina ndisanda nemukadzika vakomana ava havachafaniri kuitengerwa nemubwezi vana vakadzi ndovakutofanira kutengera vakadzi venyu. Iwe wakadzi weiko? Nai saka munhu akaita mukadzi handiti tiri vana vavo. Ipapo hako kutaura chokwadi asi iwe unofanira kudzidza kutsvaga uya kwamari wega. Ehe. Anenge mwana mudiki mama, muri kuzviona Haasi zvakuita. mwana mudiki here? Makasiyana naye nemakore mangani? Ah, mama 21 years motaura kuti mwana mudiki. Ah, pwere yangu isiyana inayo. Mama musamujaidza mani adarohwa neshamhu angataura zvekuwigirwa machips kubva kutaura. Yatoo nyaya, yatokora. Ah, Yakutosimuka nyaya yacho. mama Iyo nyaya yemhanga ndiye mhanga. muri kufevha ka. Ai, mafevha ekuita seiko mwana mudiki, handi mudiki kwamuri. Aiwa mama muhombe uyu zijembere. Aiwa chimbosiyanai nemwana wangu. Pano ndakafara kuti makagona makaroora. Eh, ndakazoona kuti makaroora makateerera mane vakadzi. Asi imba ika haingatorwe, amuitore muri mese. Imba hamungaitore mese nekuti makaroora kahwani. Imba iri kutozotorwa nemunhu hwani. Zvandichaita inini manje. Atanga kupa mukadzi nhumbu. Muzukuru andichatanga kubata maoko. Ane marriage ichasimba zvekuti ndichabata muzukuru mumaoko muchiri pamwe chete pano. Ndiye andichapa imba nekuti handi makazviita zvinhu zvese kahwani. Saka handingakwanise kuti mese mutore imba kahwani. Saka imba iyi ndakutoti anenge akasika kuita mwana ndiye wandakupa imba. Aya, amanyatsotaura mama. Asi handingatanga kuita sei kuita mwana Chete, mwana chete. manzwa ka amene musikazvigone mukoma munotya. Nyarara mhana. Ah, ya. Ndokupedza pamasports. Ah, kupedza kupiko Ah, nyarara. chembere iwe wakwegura ka iwe. Ah, chembere musana dzanzwa idzi mama Ndakwegura papi. Nai, chembere nai manzwa Joro unoziva kuti ndimukoma wako unenge uchidaro naye mwana. Mutaurirei Unodarirei mainini. naiwe. Ende nyaya dzevana izvi ndezvaMwari hazvisi zvekwikwi kunge kompeti unogona kutoita dzungu rako rigotadza kana kuita kana mwana kana hwani. Ah, sorry mama nangachikuti ndiganamudza Eh, chokwadi saka sorry. tinoona- Kuti unoziva uri Mwari here iwewe. Ana mai ndimakutangira mukusaidira mukoma ali. Namatai zvine simba musapiwa vana vakomana chete pano ndapfidza pano pane hondo pano haa vana vakomana vega vega havaiti Asi mama, mamboratidzawo here vana mainini mukadzi wangu? wangatadza kuziva mukadzi wako nemazuva awagara pano wangatadza kumuziva mukadzi wako Inini machona achiponda moyo changu kani makachiona ka. Kuponda moyo. makaedza Mama mama chingotarai muchipedza kani kuti wakagona mwana wangu kwete aiwa wakagona mwana wangu wakadadisa kwete kuigiwa madhumbu atakaigiwa namukoma ala. aiwe gudhu yako haisi gudhu yamukoma wako munhu mhani mukuru kwauri iwe. Aneni uyu mama uyu. Aneni. Amene zvanofunga. Tiri 6 mumba muno mundineyo ichi. Joro utsurike iwewe. Chivo neiwewe. Nai mai ndinzwirewo mama wakuti zvakutaura ini handitsindike chii. ndakutonzwa hope nenyaya dzenyu idzi ndakuda kutorara kumbozorora ndanyanya kufamba Mese muri against inini mumba muno mese mese. Ah kana musingatide mumba munomuka ndakubuda zvangu panze. Ndikandende kune mukadzi wangu ko mutanga muri against inini mese mese. 5 versus 1 mese mukutanga muri kukutsana nini. Ananga akadyiswa. Nai. Ichigana gana chona face itange ichigurewe. Mukadzi wangu akatuka kwariko. Sara inazvo zvibage izvi zvinai sara ma. Suka kune basa rei. Mama, enda. Kuponda. Mama, mama mukumuona zvaari kuita. ndaitofunga kuti pamwe akaroora muchakura pano but zviri kutowedzera Mama ane pfunga yemwana mudoko. mese makafanana hapana musvini Aiwa mama indasiyana naye ajere unotamba zvigure uko kwanenge achitamba zvigure kwamazai uko. Amene zvaanenge achiita. nebasa hombe basa Apa ane ane kasitera, ane kasitera mama ina handizvidi zvaanenge achindiita joro. Ane kasitera kekushora mukadzi wangu inini. Anti anzi we he mukadzi wangu akaipa he mukadzi wangu. But tarisai muone zvakaita mukadzi wangu mama. Tarisai muone mungashora chiipa nemuroora wenyu mama. Tete dai mawabuditse henyu vana venyu ava kana wazobata mwana mozopa munhu imba anenge ane mwana vanonetsa vachingogara vachingotuka Zvino havatizive. Inini havatizive kuti twangu tinobhiridha imba iyoyo ndogona kutadza kana kupa hwani Ndatombozvitaura ndogona mama. kutadza kana kupa mumwe chete imba iyoyo nekuti dzungu racho muri kurinyanya Sweetheart, apa ndikufanira kukurukisa mangwana. Kuzi izvi zvakuita zvichisakara. Unozoka bhebhi wako uri zvonzo, eh, madamborukiswa dede. Kwete bva wangu ninyaya tanga kunditya. Ndatotozvitaura tete kuti zvinhu zvichaita musoro mangu izvi. Kutochipuruzirawo kambebha wako ndebvu. Right tete ndikuzvinzwa. Usada kumira kuudzwa zvese kana svita. Aiwa, ndichita Usada kumira kuudzwa zvese. Tisakaimbira shomwe yega. Ndiudze zvese. Zvese. Simuka munditarisa baby. Sure. Zvinoda zvikunyanya. Musoro ndakuruka nzara zvese netsiye baby. Zvese netsiye? Zvese netsiye. Unotaura ka inomira kuti ndingokuudza ka. Plus pane kadress kandakaona iye kakanaka ndikukanda. Kaakutonakirwa zvekuti. Get get up but akufanira ndachigadzira kamwana. Ehe kana kachinzi kamwana katete. Eh tukatani. Kana kari kamukomana. Takati Bruno Fernandes. Wow, kokana kari kamusikana. Kamusikana. Tukati eh toda akanaka kunge mai wake ke. Exactly. Totani totani. Kana kachinzi kela kamwana kedu tete. Zvakati Wow, sanenda kunzi baba keke. Baba keke. Hey, yeah, you're right. Ya tiri ipapo baba keke. Pane kanyaya. Ikeiko baby. Ndadambonwa mama. Wandifungirei unosara nani kupanapa? Ha, zve 2 days baby. Baby, sandosara nani panapa ndasandaka kutora ndigara une wada wada toenda kunana mama futi. Just 2 days hanzi havasi kufila bho saka hana kunodongorera 2 days ndobva ndadzoka. Hey, sandapa mawana apa ndakunzwa nawe futi baby usadaro. Serious? Wadiwa zvoenda kana kuti next week. Ega ndimhanye nhasi ndikasvika vari chifila bho vasina kunyanya ndokunongodzoka. Wandiomesera apa baby. Kana baby, ega ndinorongedza 2 minutes ndodzoka. Serious ndodzoka. 2 minutes. Kurumidza ndikubhabhaisa. Alright baby. Baby wana chii bhebhe rangu rada kusvika saka ufunge ufunge uchiita sei apa. Ungona sweetheart. Birthday rako haripfuure ndisina tombokuitira plan waiziva. Ndoda kukuitira zvese ndokutengera keke ndokuitira sei ndokupinza kujoina city handikunzwa Freeman paipa akaimba kujoina city newe paipa. Baby ndozvandoda kuita newe sha. Pane hamba yandakaona. Ukaona kupi? Iyi itinoswa mutown. Mutown? Eh. Ima iri kuita mari? Ita 20. 20 dollars? Eh. Ah, sike wati chii nazvo baby? Ah baby shome. Shoma? Eh unonditengera. Aiwa hai handimbotadze kutengera sweetheart hai ndokutengera baby. Uri kuona baby? Time dzedzi dzongochiona ndichibaibaya pafoni ichiita sei ndichiita sei. Ndofunga ungoona iwewe kuti bosi wekubasa kwangu vari kundifonera plus manager manager ati ari kundiita kubasa chi zveemergency waiziva. Saka ndangoti chi ndingomhanya kubasa baby ndipomukana 2 minutes handikudzoka. Kuma 10 10 handinge ndadzoka zvo kuma 3 4 ndinge ndadzoka ukandipa 2 hours. But baby usazoregedza kudzoka nhasi ka kozi ukaregedza kudzoka nhasi ii nandombofeel comfortable kana usipo shem. Ukona kuti chi baby nhasi ndopandotodzoka uri kuona ndofanira kutorara padheni uchangouya ke handifanira kurara ndiri musango kana kuita sei waizi saka ndofanira ndokuigira chi baby. Ha unongotsvaka unongoonawo zvekuita. Hauna kana chaunofarira chaunoda? Auzongoshayawo plan baby unozongotsvakawo zvekundoendera tuma nice nice. Tuma nice nice. Baby ndandizozika zvamunenge muchida sevanhukadzi waizi. Ah baby auzoshaya ungazotadza kuziva zvinoda mukadzi wako here. Ndozviziva baby wangu andi unofarira unofarira ndokuziva kuti unofarira mafrizits nemaputi chichini andozvaunofarira. Ah ndizvo chaizvo izvi. Ndokuigira izvozvo. Ah baby nani kambokuigira mafrizits nemaputi. Ah ndizvo ndinochida ini. Ndotengera pizza baby. Handi handifariri. Asi uri kutya kuti unozoita mudumbu kani? Mina baby panenge achifona nabhesi wake izvozvo. Eh boss. Aiwa 2 minutes ndikusvika ipapo. Ndikusvika ipapo. Handina mai mufana hanga achibo ndigadzirira tuma nice nice ndikusvika ipapo. Alright boss. Saka pa baby ngichese. Alright, tiri go ndikuona wadzoka. Alright. Usara zvakanaka ka baby. Alright, tiri go. Ndatomborara zvangu. Kwete kuzoita imwe nyaya handiti. Alright, tiri go tichibatsana chenje. Saka parega ndingonopfeka Jordan yangu iri kuspare waiziya baby. Alright. Ndobva ndapfeka bhibha rangu riya riya waiziya. Alright, tiri go. Bo baby. Ndiani? Chiiko? Chiiko iwewe? Ah, Nongozviita here? Relax, relax. Ah, Ukutsvage komba mangu. Ukudei? Hasha hadzibhadhari, hasha hadzibhadhari. Ukudei? Nyarara kani chiiko? Hasha hadzibhadhari. Ah, mai. Ah, chiiko nyaya yenyu ndeye yamafambira munotaura nyaya yenyu. Mumba kwandabuda iwewe. Saka, saka, saka zvekuti abuda. Saka. Ana mai Ali, ana mai Ali, chiiko? Dzungu haribhadhari. Aunyanye kuapproach kuone munhu uyu akapfeka foma uri kubva tanga damupindura rafu. Iwe zvine basa reko zvekuti wakapfeka foma uyo zvoshamisira izvo kupfeka foma uyo. Hazvigone zvandakaita. Saka isusu tiri tiri magentlemen kana takadai so. Nyaya yekuda kupindura rafu munhu akapfeka foma uyu. Iwe kwana wazvinzwa. Chiiko? Wazvinzwa. Zvaninoita. Undikwanire. Iwe, usamhanye, usamhanye. Chiiko, Handandouya taura so. nyaya yako. Handouya Taura nyaya yako. Ah, taura nyaya yako. Taura nyaya yako today. Surprise. Mira kubata usamhanye mhanye. Look, Surprise ye. look, Foni look. yani iyoyi. Foni yangu Chiiko? yakandiratidza. Ndatotenga foni Ah, nyowani. ndongotisa makwe kuti ndizvione kuti watenga foni nyowani. Ndongoti ndizvione here kuti watenga foni nyowani. Handazviona kuti foni yako nyowani. Nyaya yekuti ukona iwewe chi pandakatonyinga anzani mai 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 uyu eh, ndaitoda iwewe unoziva Ah, usandonyeba iwe. zvichiwa ndaitoda iwewe Plus foni ndeyani. Ndeyani uri kunzi vari. Ndatengera iwewe. Ah, ndisikuida foni Baby, yako. ndatengera Ah, iwewe. ndisikuida, ndisikuida foni yako. Unati oh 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 foni iyi haisi inyowani kuona Andisikuida foni yako shamwari. Usikuida Ndongosana chii? maititire. Samsung Ah, foni yako. Ah, yaiswa kuti foni chiitel iyi Ah, zvitori nani. Anoona ale hapana kana chozikanwa ndasaona hazvizvi favorite yakumani Foni yako yakanaka. Wabona kana usikushona. Ndatofara pacho basi kusi alana kana hatombori kana love hatomborana nguva nini kana ndaizviona zvangu ndandakatiya kuti richingobuda chete ka yaiwa mukadzi wavo wangu ndandakatotiya pese apapapa hausi kuona tava tapuwa chance anoboha Chance anyamhezvako mbiri. angu anongoita tu anongoita tuhasha nebasa ndetwahasha so haziva Hello? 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 Eh, wangu wadi. Ah, wangu. Patozobhaizika ndafutirwa kubasa chi ndichinzi watange basa nhasi waizi. But ndatozonzi aiyo unotanga next week. Ah, nhasi mahwani wangu. Eh eh. Ah, mahwani wangu. Apa ndachibva pa off ndadzokerora kupiwa imwe off futi sha. Ndadzokerora kupiwa imwe off. Ehe, hapei vakati vari kupinza, hapei vari kupinza, aka 5000 per month. Ah, vari kupinza. Saka panda kutodzokera padheni kana uchida kana uchida kuuya uzondiona uya undione padheni. Eh, ah, ukatosvika nokuitira plan. kabisa Ah, ndobva ndatosvika kumashots wangu. Ndine kabhalansi kandinako kakasara pamashots apa. kasika shamwari kasika kasika ita zvinitaidi chiikwewewe Ndototi ukatononoka wangu. Ah, unowanika dzamira nemhuru wangu. Aisi vangu plus gochi gochi ka. Tongoita gochi gochi waise. Ah, aisi danger wangu waise. tambire Chitambire kusita. Eh, ah wangu gochi. Ndokufonera time time waise. Ndokufonera time time bo aiwa totaura. bebi kanaka Sweetheart. Mama wani sweetheart. Hey. chii futi naibebi wadzokerei Ndazongonzi tokupa kangu ka off tiri kuwedzera off yako. Hameno kuti chii ah. andinokuziva neunyope iwewe haunotisa bazi ndiwe Ah, baby ndingatiza kubasa. andinokuziva iwewe zvebasa chaita zvinhu zvausingadi iwewe Sweetheart. une nungo dzekushanda ari Sweetheart. Basa uri kuona kuti chii? Basa ndinanga ndatodedzwa kubasa. Ndokwandanga ndatoenda saka ndawedzerwa kangu ka off. But vati pay zvauka havasi kumira kundipa. Ka 5000 kaika ndaikudzoti pamwedzi. Kari kubuda baby. ani mari iyoyo ikasauya pano panopa umwe munhu kutaurira panapa panopa umwe munhu kusangouya mari iyoyo mari iyoyo nguva yakashota payslip nguva yakashota mahwana Baby kangana hani pese pandotambira nonguva ndichikupa payslip. handisi kuramba baby it's okay sign word kwacho tobvoti manzi mapiwa off yacho nekubasa Handozvinzwisisa baby kuti yo unotonzwisisawo sezvandinoita because hameno kuti chii chachikuitika baby. Ukaona kuti kubasa kwangu kune pressure yakawandisa. Waize varungu varumbopota vachibuda out vachiita sei. Saka apa pachi ndatozokuona kuti chi arega ndidzokere padheni. Waize apa pamheno kuti ndauya nacho here chingwa chawanga wandituma chiye chambegi. Chimbotarisa mbegi. handi papa unenge watotanga unenge wasiya o hauna futi kuya nacho chingwa chacho Hana kutenga chingwa chacho? hadisoka a Ah, baby pressure kan baby ndanda unozoti ndanda kumhanya mhanya unozoti aiwa baby urikuona kuti chii apa pakuda kuti titenge chingwa ka netumwe tuma something something waiziva saka ndakutongotuma iwewe kutown iwewe ndati enda iwewe unotenga baby ndaneta baby mafambiro andaita haa undirwadza baby waiziva saka inazviziva kuti chete se atinazviita ndati inazviita ini zvandatora handipikiswi ndati ini handakwanikuita Sisters, ndiwo anodatotuma unotenga chingwa tumagunanzi gunanzi tokuti vana vadye baby. Iwe ana usunga anditaurire. Ko chingwa Ndada usunga anditaurire. Ndati inini anda kwandikwira wo kuda enda utaura. Baby tabva chiwirirana wani pana. Ndati anda kwandikuenda ali kuda ile kuenda ndiwe kutaura. Inini anda kwandikuenda. Wakutotonetsa kapa muno mimi. Unozandikwamba here? Mira kandi. Unozandikwamba here? Mira nditi madati ona tiri madati ndakuenda. Hando zvauri ndiende kwachona. Tisara. Unozandikwamba. Udzoke izvezvi. Ha, mukadzi anonetsa mani. Nguva diki diki yandagara naye ipapa pa kuda kuti tunga pamba panapa akuda kutokura musoro. Kutokura musoro. Ha, mukadzi andatotonga. Nguva diki diki yatagara tese ipapa. Achandisikisa nemapfana vangu mwana mukadzi. Ndiani kwari kunoura? Ah, mainini pindai zvenyu. Bamukuru zviri seiko? Ah, mainini. Eh. Ah, pakaipa mainini. Chii chaipa futi? Ah, upenyu mainini. Iko vari kuti maiguru vasiri kuona munhu asi muri mega. Ah, ndiri ndega zvangu, nhasi ndiri ndega ini, nhasi ndiri kuri ndingori hwani zvangu. Oh, vaenda kure kani? Maiguru. Eh. Unoziva kuti maiguru vako ameno kamwe ka pressure pressure kaunongondipa so. Ndambovatuma uko ndikati aiwa ndimboenda kutown uko ameno ka pressure pressure kaunongondipa so mainini. Ah, zvina zvakangooma saka ii. Hmm? Pressure iri kwese bamukuru kana kwedu uko ii hazvo zvacho. Sure sure. Ah, mawani chaiwo. Ah, but makanaka mainini. Sure here bamukuru. Zvishuwa mainini. Ah, ndari kanyatsoswedera mudhuze namainini. Bamukuru so. Sure sure mainini. Sure. Eh? Ndiani ko ndijore rakakurukisa? Ah, ndega. Ah, wakazvirukisa wega sei? Totsvaga mari yemadhuti bamukuru. Jora ndizvizive raana basa nazvo. Sadaro. Sure. Hmm? Jora rakurukise? Ah, zvizive. But ini unozoti chii? Ndokwanisa kuitira zvese tuma nice nice twese chii? Ganda rako iri urikuona kuti chii? Handokwanisa kutongo kuriwedzera kupfuura ipapo weziya. Sure here bamukuru. Ndokwanisa kuriwedzera kupfuura ipapo. Hana kana basa joro uya uya weziya. Ah, saka zviri nani because zvinhu zvacho. Apa iri kuratidza kuti watova nehari. Kuratidza kuti rakurisa kairi bvudzi rako. 2 months chaidzo ipapo. 2 months? Haroda kuritachwa futi handiti? Ah, zveshuwa. Saka anoita mari kumabraids acho ndikutengera. Ndinomushandisa 20. 20? Anokwana musoro wese? Eh. But pane ari quality kana ndakutsvagira kana e50. Ndasiya black yomumba manje saka ndasiya pandikamuka kudzoka manje pandikunzwa zvinenge kutown. Ah, pandiri baba ndiri kuti ndinomuudza ndashaya makombi ndodzokera kumba koze mahwani koze akazomuziva kuti kuseri kwesofa kune munhu unogona kumuwana kusofa reuko akamuona. Saka plan ndere kunomuudza kuti apa ndashaya makombi koze andiplan toripo ale ndozvaatofanira kutoziva kuti haa makombi hakuna. Ndizoti kalefu kacho aka. But pane nu. Ndiani? Jeti ndini mimi ko makira iko Joe. Ndiani? Ndini mimi ko makira iko Joe. Rega ndiuye ndikuvhurire. Rega ndiuye ndikuvhurire ikoko. Rachimbokirwa iko Joe racho. Ndandakarara. Ndikuuya, ndikuuya. Sweetheart. Dai chikwe wewe. Ah. Sweetheart, gara nechapa pa sweetheart. Mura iti kwacho. Ai zviri sei? Boss uti kuenda kukurumidza kudzoka uri. Ndashaya makombi. Usadaro sweetheart. Serious, ndashaya makombi. Sane baby saka wataba toita sei? Ah, baby, iwe utaura kuti washaya makombi sei iwe? Hakuna kamakombi achakunetsa ka. Baby wamhanya kana wamhanya. Ini ndada kutoda kutorara iwe wakuuya futi uchipopota popota. Mimi zvangu chii? Ah, but maybe kuenda kwamakoni zvogona kuita. Kuenda kwamakoni? Eh. Unoona kuenda kwamakoni. Nebe konoizi uko. Noise. Baby, that's noise. Chichiitika. Chichiitika. Ndani ndachichiitika. Iwe ndiwe uri kuziva. Aya, wena zviziva. Wewe ka. Unokuziva wewe. Madhimoni mweya wetsvina. Iwe chii chauri kuita? Chii chii chii? Notara zvokugadzira gadzira magetsi. Magetsi apa magetsi. Enda iwe iwe usadzoke pano kwanza. Handidi kukuona pano. Napo kuti ugadzire magetsi. Ah, magetsi ako here andaona aputika here baba magetsi ako here Ah, usadaro mfana. Mfana wako chii zvine basa rizvo Utatambira panourayisa mfana wangu. papi panotambira baba Panourayisa mfana wangu paunoita. gadzisai zvinhu dawadza mama uchisvika gadzisai zvinhu zvamaita baba Chii chaunga uchitamba mama? ameno ameno Bana ndokwadza unozewe. Hello? Ko zviri sei? Kuri sei ikoko? Hakunoku kuri right but kune chikupisa kunoku. Hai ichocho chiri pahit ende chiri kuita kubvira ndati. Hmm. Ko kuziyei? Major vavaya. Handi vaipa pressure vana vavo vachiti he rorwai he rorai chichichi. Izvezvi uyu mwana womukomana uyu. Hmm. Aita kunonzi kumitisa mwana wamai vake cheche hanzvadzi yake izvezvi itori nenhumbu zidumbu rakura kudaiwo. Iwe zvinoda uchizvionera pamhino sefodya. Zviri kunoku. Hmm. Haa zvakaoma shuwa. Vaita kupa vana pressure izvezvi vari kuita kupererwa izvezvi. Handisi kutomboziva ende ungotomboripo uchitovaonawo kozi haa zviri kunoku zviri kuita kuspaka zviri kuita kunakidza bururu. Haa dai watosvikira kana nhasi cheche watonyatsoyawaonera wega. Apa kamwana kacho kufitwa kakakaitwa nenhumbu apa nde apa ihama. Kakaita kunonzi kufitwa karita kufamba kachiita kuzvida pamberi paamai vacho. Hai dai watouya watozvionera wega. Alright, bho rega ndiite zvandiri kuita ndokufonera. Alright. Mai Mati, zvekutaura mutombozvigoni kani. Mune makangoti zii, mune makangonyarara nyarara, mune muchifungei. Hapana wangu chete hatigoni zvekutaura zvacho hatigoni kutaura here. Ah, mai sunungukai kani munotaurawo nyaya. Ndozvaari Mati uyu tete anenge akangonyarara. Nyangwe nekumadziso. Funge ndozvaangori. Yowe, ah, Manje pano ndinotaura, pano pane vanhu vane noise. Ndofunga vana venyu muri kungovaona noise yavanogara vainayo pano. Ukatomusirwa unotenge watosara wega aripo zvakakangonyarara. Ah, pakaipa wena. Kwewe wakangoti zii utange une stress unge uri kurwara warwara here? Kwete mama. Eh, hazvitori nani ukagara makanyarara zvitori nani nekuti pano panozotonyarudza. Baby, wazonzvagira bhinzi. Handisati. Kuneiko naiwe chiko? Mira ndiende unotsvaga time time. Kumazai. Ah, mira ndichaenda unotenga zvese kawanda. Yowe, yowe, yowe. Pano ndicharatidzwa makuna kuna mashura. Yowe, yowe. Rabhi yacho ndo zvamunoita izvi. Iwe nekuda kwako zvinhu ndo zvakazoita kuti umitise hanzvadzi yako. Ndozviudzani ndo zviri pano pamusha pano izvi. Ah, nyaya yangu yekuda kuroorerwa iyi. Nyaya yangu yekuda varoora. Ezvinotaura imoni. Akunotatapurana kunomitisa hanzvadzi yako. Ndozvitaurirani makuna kuna akadai aya ndozviudzani. Ana mai ndionerewo mashura ari pana. Asi aizviziva here kuti hanzvadzi yake Arero, vana ava zvavanondiitira ndopapa panonzi kana watanga kudanana nemunhu chimbomunomuratidzawo kuhama. Amboonekwa onekwa asi aiwa Hakuna here zviri kuitika. Apa ngoma zvavharana apa imba ndopayazoenda. Ngoma. Uzviona sekumfana wangu zviri kuitika. Ah, ngoma paimba yaenda baba. Une kadumba. Atori nekadumbu. Pakamugarisa pamakumbo shamwari. Ndambokuudza kuti mupfana achatitira chiganazi panaro. Akutoita nge ndiye akatanga shamwari. Ah. But zvichikonzerwawo newe. Iwe waidei mumba mangu? Waidei mudini mangu? Ndiwe wakatanga here iwe? Aiwa iwe ndiwe ndakazongokona uri sisi kwesofa ke. Indaigadzira magetsi kani. Ndandakudeedza here? Ndindakudeedza uona imba yaendezvi. Vapfana vadiki diki vakutora pfuma dzese. Tise sei nemupfana? Ah, meno apa tatodzvaka apa. Aiwa Takunogara musango Unoona kuti mukoma. mupfana. Mupfana adatongotamiswa panapa wezi. Togara tikamutsvagira mamonya zuva nezuva anenge achirohwa maraunzi. Haana basa mupfana. Andatongotamiswa panapa mupfana. Uri kuzviona sei? Imba yedu ikatomutamisa, imba yedu here ino? Kunyangwe iri yamama shamwari, handi ndeya ndeya mudhara wedu. Akutonogara musango apa mukoma, hende hapana zvachaita pano. Haina ndingagari musango sha, ndotoona plan yekuita. Ayi nendebvu dzenyu idzi mimi utange bveni mukoma hende. Ah, handi wako wakundiwanzira. Aiwa ngutaura kuti makutange bveni. Ah, unoenda wega. Iwe iwe famba netsoka, ini ndinopinda BM rangu, iwe unoenda wega. Ah, BM ripo mukoma hende. Iwe uri kukanganwa ndakapaka BM rangu mugaraji umu. Mungosheka hembe kupfeka mukati motari zozo BM. Aiwa. Ndo maresults esango aya zvandaigara ndichitaura zvekubatana masango. Ah, kunditira zvinhu zvinondinyadzisa makuna kuna mudunhu muno. Kunditira makuna kuna muno muHarare. Ah, ndanetseka ini. Ah mama, izvi zvakatoitika zvakatoitika yakadeuka yakatodeuka mama ichadyuririka. Kana hama dzababa wenyu ndodzitaura kuti kudii kwenyu. Pakaiti roora handina kuti roora ihama ine ndinobvunzira ndotaura Zvinowanikwa. Ah mama, sorry mama, zvakaitika nekusaziva handina kuziva dai ndakaziva kuti hanzvadzi yangu ndisina kumbozviita mama. Aiwa wakati kuuya naye pano ndakamuona ndakazindava ndakutsiura ipapo kuti hama yauri kudanana nayo. Chinyararai kani mama sezvo musina vana sezvo musina vana sikana mama. Uyu manje sikana hanzi mwana sikana maona muzukuru musikana mama. Hamusadaro tete. Musaende kani mama. Musaende kani mama, mirai mama. Mirai kani mama, musaende kani mai. Tete. Munotondisvotesa muchigarisana pamakumbo chii chamunotiitira imi? Ah, amai apa takutoitira kuti apa mamusina mwanasikana manje uyu atozi hanzi mwanasikana kusikana apa saka tototi nemakurukuto Iwe nyarara mani uchitaura zvisina musoro uchitaura nyaya nemusoro mani. Sorry kani mama. Sorry tete. Sorry kana amai zvamubereka. Tete sorry tete. Mutema seko tete musadaro. Seko nyaya yangu yekuda varoora ndaifunga kuti vana vangu vakaroora ndagarike. Tete. Maikani dzinza rangu ndaifunga kuti rakura. Maikani munonditorera hanzvadzi here kuroora hanzvadzi? Tete isaziva sorry zvinowanikwa tete. Handina kuziva handina kuziva amai tobvisa cheka ukama amai sorry kana amai. Tete. Hazvina mhosva. Hazvina mhosva Mwari andiseka zvake kundipa muroora wemwana wangu kundipa mwana wangu kuita muroora. Ai. Munongosekwa tete sorry. Zvino ndomudaidza kuti ndomudaidza kuti kudiko ndomudaidza kuti makoti ari mwana wangu. Tete makoti. Sorry kani mama.